even Enoch ishayakafa vakauti aye wainoka akatarwa pachena kuti haana kuona rufu yaheresi unongo chibereka uchibhaya kana uchikurumidza kudaro. Ndikaendiverenge vhesi yachitipiwa bhaibheri rangu reshona. By faith Abel offered unto God. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. Hebrews chapter 11 verse 4. By which he obtained a witness that he was righteous. Verse 5. By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him. For before his translation he had his testimony that he pleased God. By faith Noah, being warned of good things not seen as yet, and by faith Abraham, by faith, through faith also Sarah herself received strength to receive seed. Saka number 1 pa verse 4 panzi, by faith Abel akapa chipiriso chinodikanwa fora Cain. By faith Enoch haana kuona rufu asi akashandurwa kuti asaone rufu. Nekutenda Noah akava akaungarava, nekutenda Abraham, nekutenda Sarah. Ndaverengera vanhu ava vese kuti unoona kuti vari kuiswa mugroup 1 yekuti vane zvavakaita nekutenda. Saka Enoki nekutenda haana kuona rufu. Mazwi ari kutaurwa naPauro ari kubatanidza Enoki naAbhero naNoa naAbhurahamu naSara nekuda kwekutenda. But Enoki ari special nekuti anzi haana kuona rufu. Saka vana vese vari vashanu, Abhero, Noa, Enoki, Abraham, Sara, vanzi vane zvavakawana nekutenda. But Enoki akawana kusaona rufu. Saka ngatichiverengerwa zvakare verse 5 tinzwe kuti Enoki anonzi kudii. Nokutenda Enoki akatorwa kuti arege kuona rufu, akasaonekwa nokuti Mwari akanga amutora. Nokutenda Enoki akatorwa kuti arege kuona rufu, akasaonekwa nekuti Mwari akanga amutora. Nokuti asati atorwa akapupurirwa kuti akanga achifadza Mwari. Yes, asati atorwa akapupurirwa kuti akanga achifadza Mwari. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza. Kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Nokuti unoreva kuna Mwari. Aiwa, musaverenge chikumberi uko, verenge verse 18. Ivava vose vakafa vachitenda. Ivava vese Enoki, Abhero, Noa, Abraham, Sara, ivava vese vakaita sei? Vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa. Aiwa, ndatsoverengai musingamhanyi. Tsokorodzai. Loti mubate vanhu ava 1-1. Uchingobata iye mumusiya murege kuverenga vhesi yacho yese. Tangire pavhesi 4 mojamba madetails Abhero munobata pamberi. Totingoona bedzi umboo hwekuti zvii zvakaitika. Vaverenge chinzwe. Nokutenda Abheri akabayira Mwari chibayiro chakanaka nechakaini. Verenga vhesi 5. Nokutenda Enoki akatorwa kuti arege kuona rufu. Yes. Vhesi yafiverenge yese. Akasaonekwa nokuti Mwari akanga amutora. Yes. Nokuti asati atorwa akapupurirwa kuti akanga achifadza Mwari. Yes. Verse 7. Nokutenda Noa akati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa. Verse 8. Nokutenda Abraham akati adanwa akateerera. Verse 11. Nokutenda na iye Sara akapiwa simba rokutora mimba. Verse 13. Ivava vose vakafa vachitenda. Nekutenda Enoki wakatorwa kuti arege kuona rufu. Mwari ukamutora ukamushandura. Nekuti asati atorwa wakanga apupurirwa kunzi wanga akarurama. Nekutenda Abraham, nekutenda Sara, nekutenda Abhero, nekutenda Noa. Ivo
vose vakafa vachitenda. Saka Enoch akafa, including Elijah. But ngatiwanei humpo kuti sure here kuti Enoch haana kuenda kudenga. Ichokwadi here kuti Elia haana kuenda kudenga. John chapter 3 verse 13. Hakuna mundu akakwira kudenga. Hakuna mundu akakwira kudenga. Asi iye akaburuka kudenga. Asimu iye akaburuka kudenga. Iye mwanakomana we mundu. Iye mwanakomana we mundu. Hakuna mundu akakwira kudenga kunze kwa iye akaburuka achibva ikoko. So kana paine chakaitika kutobva kwemumwe akabvako achiuya kuno kukwira akujepa akukwira zviite hakusati akukwirwe aya mazwi ashaya. Hakuna mundu akakwira kunze kwa iye akabvako iye mwanakomana wemundu. Saka Elia haana kuenda kudenga. Mainzwa akafa. Elia akaenda kwa Enoch. Ichokwadi here kuti munhu akafa uyu Enoch. Hebrews chapter 9 verse 27. Hebrews chapter 9 verse 27. Mune zvamuda kubvunza? Imwe mirai muchabvunza. Regai ndimbopedza kupindura. Erengai tizwe. Uye vanhu sezvavakatemerwa kuti vafe kamwe. Uye vanhu sezvavakatemerwa kuti vafe kamwe chete. Yes. Kutongeswa kuzotevera. Kutongwa kuzotevera. Rechirungu roti it is appointed unto men. Actually amplified version inoti unto all men once to die, and after that the judgment. It is appointed unto all men to die and face judgment. Saka Enoch haigona kupotsa vhesi iyoyi akapukunyuka. Zvakato appointwa kuti vanhu vese. Ukanzwa muprofita kuti I'm not going to die, igava haro. Otherwise munhu anotofa. Iye ndakamira pano handitarisire kurega kufa. Actually ndiri kutokumbira Mwari kuti ndisagarise panyika ino. Because kana paine chinhu chandinotarisa zvinondibatsire kuita 90-100 years ndichizoita eternity ndiri kulake of fire. Zvinotori nani kurarama 1 hour worowa pasi wozoenda kuupenyu usingaperi pane kuchovha chizonofurayiwa. Ndinogara nchiti Mwari mukaona bedzi ndava padhuze nekuda kuenda kunofurayiwa ibva manditora, because it is appointed unto all men once to die, and after that the judgment. Saka kufa hakunzvengeke, it is appointed. Uye judgment hainzvengeke, it is also appointed. Saka mubvunzo wenyu usati wapinduruka baba, wekuti muviri waEnoch wakaitwa sei, muviri waElijah wakaitwa sei, ko muviri waJesu wakaitwa sei? Because kudenga hakuende flesh and blood. Ani vese achira vaidzwa vachitaura. In chapter 15 verse 50 ya 1 Corinthians inotaura kuti flesh and blood shall not inherit the kingdom of God. Saka kudenga uyu muviri haudiwo, hauna chaunowana chekudenga, uchangoora, mweya uri mukati ndo uchawana upenyu usingaperi. Saka kana tawira kuti Jesus was flesh and blood, tawira futi kuti flesh and blood shall not inherit, it means the body of Jesus, that flesh and blood that was crucified, could not have gone into heaven. That's why pakakwira Jesu kudenga, muchiona kuti vadzidzi vakatarisa achikwira
Mamanuscripts anoti anambokwira more than 200 meters achikwira achienda. What actually happened is achikwira achisimuka kwakauya gore rikamugamuchira. Maziso anapita akagumisira kumuona achipinda mugore. Havana fedha kwavakaona achienda. Zvakaitirwe izvozvo. Nekuti pane zvaifanira kuitwa nemuviri wenyama. Muviri wenyama wakaberekwa panyika pano. Chakangoitika bedzi ndechekuti hawaigona kuramba uripo panyika ino. Nezvikonzero zviviri. Chekuti angadai akazonzi akanga amuka saakazofa. Doro neresurrection yezoita se yaidistebeka. Saka paisafanira kuwanikwa mabhonzo aJesus panyika ino. Ndinozvika. Chikonzero chechipiri ndechekuti nyaya yekunzi Emmanuel, ndakaona TP Joshua anofarira bedzi zvakanyanya mazwi aya. Emmanuel, God with us. Very good words. Very good words. But pane heresi iripo pamazwi iwayo. Heresi iripo ndeyekuti izwi rekuti Emmanuel rinoreva kuti Mwari pakati pavanhu. God with us. Nguva ari kuti with us. Isaiah kana aberekwa anenge achinzi Emmanuel aingoreva bedzi kuti for 33 years Mwari anenge ari pakati pavanhu nemutoo wenyama. But after he ascends back to heaven, Emmanuel period inopera nekukwira kwake kudenga. Yes. Because he will no longer be God with us. Anenge God in us. He is no longer pakati pedu. He is now living inside us. Yes. Saka Emmanuel yakapfuura prophet. Yakapfuura period yeEmmanuel. Kuti mumwana ukumbuka manje kana tataura tichidai. Saka ari kushora TP Joshua handisi kumushora. Ndikutokoreka kuti ipapa ari wrong. Ipapa ari wrong handamboti asi munhu waMwari. Munhu waMwari anogona kuti tozvizvi wrong ufunge achichodawo kukorektwa. Ndosaka achinzi munhu waMwari. Pane element yemunhu ipapo. Kono kufunga kuti haupotse watowa Mwari. As long as uri munhu waMwari, maerrors anoonekwa. Ende Mwari anozvifarira zvisingaite mabasa remunhu wega wega paonekwe error. Why? Kuti anongoita basa riri perfect mwanakomana wake bedzi. Yes. Wese munhu akaberekwa pasi pezuva anotofanira kuita mistake. Otherwise akatadza kuita mistake akukontesta usani. Ukaita mistake unofanira kugumbuka. Ndiri munhu akatakura Mwari ndoita mistake. Munhu anogumburisa akaita mistake mwana waMwari. Zvino haana kuita mistake akaita perfect job. Saka ndichizvikorekta dai wanga wakachenjera waigumbuka waitozvifarira. Hallelujah. Amen. Saka muviri iyi yakadai. What we cannot do is to explain now kuti wakaitiswa chii, wakaitwa sei. But what we can explain, what we are authorized to learn, kuti miviri iyoyo haina kuwanikwa panyika pana uye kudenga haina kusvika pane payakagumira. Iyo information ndinokupai ndakasimba. Asi kuti ndikuudze kuti yakaitwa sei, ndo zvakavanzika zvaMwari izvo. Haigoni kuenda kudenga uye panyika ino haipo. Just like the body of Moses akatofa, but Satan akanga akuda kutora mutumbi robva maikora vaenda kubva autora. Nekuti Moses naElijah vaifanirwa kuti vagozo appear paMount of Transfiguration. Moses achiti ndiri muprista wefake, imi ndimi muprista wechokwadi. I'm handing over the priestly duties to you. Yes. Elijah achiti I represented the prophets of the time. You are the good prophet. I'm handing over the prophetic office unto you. Saka ndo chakaita kuti varege kuwana makuva avo. Handitika. But vari vatatu kudaro vachiregera kuwanikwa mitumbi yavo panyika ino, vaiparidza kuti Mwari kana aizoita kuti mutumbi womwanakomana wake ushayikwe, achaizoita chinhu chinyowani. Achaizoita chinhu chinyowani. Akanga azvidemonstrate akati zvinoitika kuti munhu agofa asi mutumbi wake ugoshayikwa.
They are secret places of God. Mandizvisaka? Yes. Andinga kuudze kuti wakaendepi, it's above my pay grade. Because I am blank. Asi chandinoziva ndechekuti muviri wepanyika pana upo uye kudenga usvike futi. Mwaranda zvaamda ndane nzvimbo dzake dzisingazikanwe navanhu. Right. Chakutendere kubvunza asi ndanga ndisinoda kupindira mubvunzo stereki because tine nyaya yakanaka ndira kuparidza kwenguva yakareba. Saka ingobvunzai mubvunzo wenyu muchimanya. Amen. Amen. Ya naura ndabvunza inaura yaElijah haina kunzwisisa zvakanaka. Chii chamusina kunzwisisa? Kana ndichiverenga ndii nokunzwisisawo manzwisisa. Kana ndichiverenga nokunzwisisa nekuparidzirwa. Pane nhauro inoti Elijah wakaenda kudenga. Kudenga kune muviri weko, pano kune muviri wepano. Kana munhu achinge afa, kune muviri wanofanira kundopinda kudenga. Nyama isara pano pasi, mweya une muviri wanofanira kupinda kudenga. Amen. Ipapo Elijah wakaenda uri mutumbi. Wanda uri mutumbi ukadzorwa. Ukapinda pana Johani evangelica ndichiverenga zvakanaka inotaura kutiyo Elijah unodzoka uchadzoka rini. Ishe unotaura kuti Elijah wakadzoka wakamuita pavanoda napo. Mubvunzo wenyu ndewekuti pandandichida kutaura inini ndova nditaura kuti mamuchiri mimi Elijah haana kuenda kudenga. Alright, ndanzwa kuti mati muda kubvunza. Handisi kuziva kuti muchida kubvunza zvichokwadi here. Ndopandoda kudzidzisa. Ndopandida kunzwisisa ipapo. Uda kunzwisisa kuti chii chakaitika. Alright. Ndafunga kuti maakutoparidza mukoma. Ndanzwa maakuita kunge muri kuparidza. Saka nandati no, chiregerai ndichikupai nguva mangwana. Ndokupai 10 minutes monatsodzidzisa nyaya iyi ndisati ndapinda. Indozouyawo. Chekutanga mukoma chandinoda kuti ndikubatsirei nacho ndechekuti ivai nemweya wekuda kudzidza kupfuura kuda kudzidzisa. Nechikonzero chekuti mavhesi ari mubhaibheri mukaaverenga mukati vhesi inoti zvakati, izvozvo zvinenge zvisina kukwana. Saka richiparidzwa bhaibheri pane pada kududzirwa kunzi vhesi yataura chakati asi inenge ichirevei. Pane zvinotaurwa nebhaibheri, pane zvinorehwa nebhaibheri. Chekutanga pandati Elijah haana kuenda kudenga, ndataura kuti hakuna munhu akakwira kudenga. Handisiri ndataura mazwi waIshe, ndiye akaataura kunze kwaiye akabvako. Izvi zvakataurwa around 880 years after Elijah aonekwa achikwira. Ndatsanangura kuti mazwi ekuti akakwira into heaven anotaura kuti kudii. Mazwi anotaura kuti Elijah akaonekwa achibva paground, haasi mazwi anotaura kuti Elijah akaenda kudenga kuna Mwari. Nekuti mubhaibheri izwi rekuti heaven rinoshandiswa richireva nzvimbo 3 dzakasiyana. Sezvakangoita izwi rekuti Lord, pane panonzi Lord nebhaibheri pachirehwa Mwari, pozoita most importantly panonzi Lord pachirehwa Kristu, nekuti ndiye anonyanyorehwa nezwi rekuti Lord kunyanya. But pane futi panotaurwa pachinzi Lord iri ngirozi iri kutaurwa nayo 7 to 17 yaDaniel 10. Daniel achitaura naGabriel aiti Ishe wangu. Moses achitaura nengirozi yaivatungamirira vachibva kuEgypt aitaura nayo achiti Ishe wangu. Pane panotonzi Lord munhu chaiye achitaura nemumwe munhu achimuti Lord. Example Genesis chapter 18, Sarah aiti kuna Abraham Lord. Ndaona muri kushama tizvirime here mubhaibheri. Ndozvandiri kuti zvachina munofanira kuwana mweya wekudzidza.
Kuti mukave nemweya unharo musingazive kuti bhaibheri racho zvinonetsa. Regai ndikuverengerei pacho panonzi naSara Lord. Uchiri kuteerera here? Uchiri kuteerera here? Ndinoda kukuverengerei panotaurwa naSara achiti Lord kuna Abraham. Genesis chapter 18. Now Abraham and Sarah were old and well stricken in age, and it ceased to be with Sarah after the manner of women. Therefore Sarah laughed within herself, saying, after I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord being old also. 1 Peter chapter 3 verse 1. Peter akatozvitaura futi kuti Sara aiti Lord kunani? Abraham. Yes. Right. In 1 Peter chapter 3 verse 6. After this manner in the old time, the holy women also who trusted in God adorned themselves, being in subjection unto their own husbands, even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters you are. Peter achidzidzisa madzimai kuti lemekedzai varume venyu sezvaiitwawo naSara aitoti kuna Abraham ishe wangu. Saka pasi pese paunongoverenga kuti ishe wangu ototi ndimwari ari kureva. Handii ndizvozvo? Ndozvakaitawo izwi rekuti heaven. Hapasi pese panonzi heaven panotaurwa heaven kudenga kugere Mwari. Ndapa example ya 2 Corinthians chapter 12 verse 1 to 5. Inonzi naPauro, I know a man, whether was in the body or in the spirit, I don't know, God knows. This man was taken into third heaven. Over at this man was taken into paradise. Saka pari kunzi Elijah was taken into heaven. Apareve kuti Elijah akaenda kudenga kuna Mwari. Nokuti akaonekwa achisimuka achienda mudenga. Bhaibheri rechirungu pekuti mudenga hariti in the sky, not in heaven. Saka uchiona pandonzi shiri dzinobhuruka in the heavens. But tinozviziva kuti njiva haiendi kuna Mwari, handiti? Yes. Inobhuruka tomu heaven macho imo. Chamuri kutaura zvokuti Elijah akadzoka akapinda mutumbi maJohani, iyezi iyoyo. Elijah haana kumbodzoka. Chakadzoka ibasa rakanga riina Elijah, zodzo yaro ndo yakanga iri pana Johani. Hakuna munhu anopinda mune mumwe munhu. Hakuna. Yes. Elijah haana kuuya kuzopinda muna Johani. Chaingove pana Johani iye assignment yakambengera iri pana Johani bedzi. Uye mazwi iwayo kana averenga zvakanaka makadzikama muchanoona kuti painzi Elijah achawere mazuva ekupedzesera achidzosera mweya webaba kuvana nemweya wemadzibaba evana kumadzibaba. Elijah aitaurwa ipapo akanga asiri John the Baptist. Wakateverera zvakanaka vhesi iyoyo inoti before the great and dreadful day of the Lord, Elijah must first come. Lest I smite the whole nation with a curse. Kuti ndirege kurova rudzi rwavanhu vese neshamu yechituko. Ndichatanga ndaunza Eria first. Zuva guru rinotyisa risati rauya. Zuva guru rairehwa judgment day. Kuna Eria achatanga auya odzosera mweya wevana kumadzibaba, odzosera mweya wemadzibaba kuvana. Hapana kumbonzi achadzosera mweya yevana kuti mweya yacho inenge yakawanda. Mweya wevana kumadzibaba nemweya wemadzibaba kuvana. Eria aitaurwa ipapo anga asiri John the Baptist, anga asiri Elijah. Yaive message yekuti Kristu achauya ndiye Elijah aitaurwa ipapo. Ndiye achadzosera mweya mutsvene muvanhu, odzosera mweya wemunhu kuna Mwari. Zuva rekutongwa risati rauya. Chaive chirahwe chaitaura nezvaKristu. Izvozvi kana munhu akafa haine kudenga. Otherwise judgment will be of no effect. Ndo zviri kutounzirwa judgment day izvozvo. Pazodecide vanokwira nevanodzika. Saka Elijah haana kuenda kudenga. Enoch haana kuenda kudenga.
Jesu akatouya akazvitaura pachena. Vhesi yacho mainzwa achitaura paJohn chapter 3 verse 13. Hakuna munhu akakwira kudenga kunze kweakabva ikoko, iye mwanakomana wemunhu akabva ari kudenga. Amen. John chapter 3 verse 13. Iverenge 18. Saka akabva kudenga kuti hakuna akakwira ikoko. Isu tisati akwira kutoti Elijah akaenda, munopenga here? Hakuna munhu akakwira kudenga, asi iye wakaburuka kudenga, iye mwanakomana womunhu. Saka Elijah akaenda here kudenga? Good. Akabva ikoko ari kuti tatiriko kutoplazo, hakuna akabvobvira akauya. Indi ndatouya. Todzokera. Imota iri yanga ariko pakaona kumuona. Iyari edhoo racho ropidwa naro kudenga. Kosvika mumota waElijah akaenda. Dhoo roti haana kupinda nepandiri. Handina wandakati kwandati ndatora. Kudenga hakusi kuendwa 1-1. Kuchaendwa necrew inenge yakunda kamwe chete. Amen. Hakuna wakomana kuti munhu akafonovhura munhu savachipinda. He is the door. The Lord is the door. Saka uchaunotambudzika tinaro nderekuti vana vari kuzvidza vanoda kuita naro. Mwari ngaatiitire zvakanaka zuva ranhasi. Ngatimbomberei Jesu Kristu maoko. Akandifanira kunge ndatanga kuparidza na4 asi ndakundikana nekuda kwemamwe macommitments. Asi ndinovimba kuti Mwari achatibatsira bedzi pamusoro penyaya iyi. Inyaya yakanaka zvisingaite. Zvinoda kwenguva yatasarwa nayo ndikushaya kuti ndodii. Asi maybe tichaita series toiparidza kusvikira yapera. Takamboiparidza asi takaona kuti handisandaiparidza. Akuparidza nyaya yaEsther. Hallelujah. Amen. Nyaya yani? Esther. Nyaya Esther. Yes. Verse 10. Esther chapter 1 verse 10. Esther chapter 1 verse 10. Zvino nezuva rechinomwe mwoyo wamambo wakati uchifara newaini, akarayira neHumani naBhista naHabhona naBhigta naAbhigata naZetari naKakasi, ivo varanda vanomwe vaibata pamberi pamambo Ahashiveroshi. Yes, Ahashiveroshi. Ahashiveroshi. Yes. Kuti vauye navahosi Vhashiti pamberi pamambo vane korona yavahosi, kuti vanhu nemachinda vaone kunaka kwavo, nokuti vakanga vakanaka pakuonekwa. Asi vahosi Vhashiti vakaramba kuuya sezvavakanga varayirwa namambo nomuromo wavaranda. Yes, mbomirei makadaro. Now, nyaya iyi ndaiparidza kwenguva yakareba asi ndakataura ndikati mubhaibheri, Bible ndinoriona in a way yatinogona kuona muviri wemunhu nayo. Muviri wemunhu une anonzi manerve centers, handii? Yes. Nzvimbo dzine manerves akawanda kupfuura dzimwe nzvimbo dzemuviri. Vantaura nezvekuseri kwetsapfu, kuseri kwenzeve, pahuro and so forth. Inzvimbo dzekuti even pakakuwara ronda racho rinononoka kupora nekuti pane manerves akaita sei? Akawanda. Saka mubhaibheri mune anonzi manerve centers. Tsamba dziri mubhaibheri dzakakora dzekuti kana wadzibata idzodzo dzinogadzira cream yeumambo hwaMwari. One of those nerve centers is the book of Esther as a whole. Kaona mushumira akashumira akarega kubata bhuku yaEsther. Siyana naye. Nokutaura chirevesa uye mabatirwo ainofanira kuitwa haasi esadza bhuku inyaya yakanaka zvisingaiti.
yekuti ukataka kudzidza Esther from 1 January unosvika 30 December chikodzidza bedzi sati waenda kune rimwe bhuku. Yakakora zvisina mukara akamboona iyo ibhuku iyi. Inotanga ichiti zvino mambo Ahashveroshi vakanga vachitonga Media nePersia. Pane nguva yakambenge iri Media imwe ichinzi Persia, but mambo Ahashveroshi vakadzibatanidza ndokubva yaita nyika 1. Ndokubva mambo Ahashveroshi vakunzi vaitonga from India kusvika kuEthiopia. Vaine mukurupiro wekuti hakuna mambo pasi pezuva ati aita nyika yakakura the Confederation of Media and Persia in the days of Ahasuerus the Great. Toto vanhu vaitaura naAhasuerus vaitotaura naye vachiti the Lord of Lords, the King of Kings. Nekuti aive ne 127 presidents vaive pasi pake. 127. Palasi yake yanga isina munhu akambogadzira palasi yakadaro. Pasaidi pechigaro chake pave nezimfananidzo rezishumba regold rarakadai so apa rakadaiwo so. Iye aine zisheya ranga riri made of pure gold. Kubva kudhora kupinda mupalasi kunosvika kwaanga aine chigaro chake muthrone room macho waikwira around 8 to 10 steps kuti usvike pachigaro chamambo. Hakuna waaimhoresa, hakuna waaibata ruoko. Maigumire ikoko moti mamuka sei you excellence. Mamusingasvike zvekuti kuti good morning sir. Mamusingadaro. Maimhoresana uri kuzasi ikoko. Ende aive nemazuva aita handidi kuona munhu 30 days 100 days achigara imomo uswere wese achirara imomo. Ukangopinda imomo usina kudedzwa waizviwa imomo unourayiwa. Kunze kwokutenga atambanidza tsvimbo yake ushenzi the royal scepter obata sozota andondorarama. Chiurayirwa nyaya yekuuya sina kudedzwa. Akaita pati Ahasueroshi yakalasta 6 months 120 days vanhu vari papati. January to June vanhu vachiridza porongi muchokocho. Ana Solomoni vakatonga naHezekia vakatonga. Hakuna kuzombomuka mumwe mambo akaita mukurumbira saAhashveroshi. Yes. Munhu ainyoresa kuti mangwana ndichada kudya poloni makuseni, ndodya nyama yetsuro masikati, manheru ndodya nenjiva. Vashandi vaAhashveroshi vomeka sure nyama yetsuro yawanikwa, nyama yenjiva yawanikwa. Pakawanikwa one anokomplaina kuti ndakaenda kudya nyama yenjiva asi ndaishayiwa, paifiwa. Wainyoresa whisky yaunoda kunwa, varanda vachitsvaga kuti inowanikwa kupi. Kana tsoverenga manuscript zvakanaka, for all these 180 days dzakaitwa pati, varanda vainzi vaibika nekudii, vaichinja hembe every day, vachipfeka new apron, new attire kitchen. Achida kuratidza kukura kwepower. Akomana pati inonakidza asi ikaita more than a week yakutyisa. January 1 to January 30. But DJ achichinja nemumwe achinda kunorara. Uri muchokocho. Uchidhakwa unokotsira kana wasobhodzoka wodhakwa futi. Doro risingapere. But ndisati ndanotsanangura zvakawanda ndina kunobata mazwi ari pavhesi 8 inoti and the drinking was arege ndiverengere pavhesi ya. And when the days, verse 5, when the days were expired, the king made a feast unto all the people that were present in Shushan the palace, both unto great and small, 7 days in the court of the garden of the king's palace. Saka 180 days tapera vanhu vari papati. Ndobva mambo vasimuka vati right, pati yedu yapera manje, ndakutanga kuita pati yes 7 days. This time tinenge tiri mugadheni rangu. After a party of 180 days, kwakazoitwa imwe yes 7 days. This
system yaitwa mugadheni. Utambaiwe ndombona munhare kavakiri akakaita dzatira moti yatinovhutuma unochepa kuti vanhu vakavaine mari nokutaurira. Hallelujah. Amen. Where white, green, and blue and hangings fastened with the cords of fine linen and purple to silver rings and pillars of marble, and beds were of gold and silver upon a pavement of red and blue and white and black and marble. My decorations akakaitwa mugarden aya. Machair anga ari gold ari magarden chairs. Chai kuti unoda kuba gold ahumbe rokuwariona riri shoma. Mazama panoda unoona zvakawandisa unoenda kumbochita hapa tanatsondi kubaya kubasini zvakawanda izvi. And then they gave them drink in vessels of gold. Tumblers of gold. The vessels being diverse one from another. Grazi rawakanwira doro nezuva harisiro rawainwira mangwanani. Uda John Walker, udachi waipiwa. And the royal wine in abundance according to the state of the king. Wine yanga yakawanda kuti zvekuwanda zvekumezha nemarita zayo yanga yakawanda maringi nestate ya king yekuita mari. Kupfuma kwamambo ndo kwaidetermina uwandu hwewine. Saka yaiti kana yakupera zvaiurayisa vanhu. Notaura kuti waini yapera muri kuburitsa pachena kuti nini upfumi hwangu hwakupera. Waini ngaiwande maenderano neupfumi hwandinawo. Hatiri kunyatsika papati panapa. 6 months pati yapera kwakutanga imwe 7 days. And the drinking was according to the law. No one did compel, for so the king had appointed to all the officers of his house that they should do according to every man's pleasure. Munhu wese aitaura zvaanoda wakati toda chomoriya yaitonowanikwa according to every man's pleasure. Munhu ngaapiwe chaanoda varume. Handidi kukumburisana nevanhu panapa. Aityiwa zvekuti Ahashveroshi aita achifamba vanhu vairala nedumbu achipfuura yeye. Zvazvo tinoita mutaketi chipfuura tinomira musaidi merodi kuzvidza mukuru ikokuya. Ahashveroshi aiti rarai pasi nedumbu kuri apfuure. Saka aita so. Hallelujah, hallelujah. Amen. Mambo vachida sei? Vachipfuura. Zvekupfugama zvaitirwa Hamani kwete mambo. Hamani ndiye aita achipfuura vanhu vaipfugama so. Mambo wairara pasi kusvika ngoro dzapfuura. Asi Mwari anozviitirei kupa mambo asina umwari simba rakadai so? Anoda kuti paparidzwe. Nekuti zvese zvaitwa naAhashveroshi aida kungonzi apende bhasha kuti kokana munhu achida iko Mwari akaita sei. Kokana munhu achiti vanhu vanorora nedumbu nekuda kwake, what more Mwari? Koita sei? Varume, standard yekuzvidza Mwari yatiinayo panyika ino hatisati takuinzwisisa. Unozviziva kuti ma24 elders vanonzi vanoita zvekuwira nechiso chavo so pamberi pake. They fall, havapfugami. Andiko kanzi katinyengetere unotanga wapukuta pasi. Zita nderenyu baba. Zvino chapter 4 yazvakazarurwa inoti vaelders kana zvityara zvina zvaimba vanotora korona voita yekukanda iri yegold. Iwe kasutu unoita kukupukuta so. Maelders ariko kudenga anoita korona yegold yekukanda wowira pasi so. Nezviso zvavo havawirire nemusoro iyo nekumberi. Oti ngaarumbidzwe uyo akarurama anogara kusingapere. Mutsvene akanga ari pagereko uriko nekusingapere. Handitika uri mutsvene zvirokwazvo muri mutsvene. Muri mutsvene zvirokwazvo muri mutsvene. Zvonzi naJohn vanosimuka
vomutarisa voona kubwinya nekubwinya kwavasati vamboona voti ngati chimunamatirei kubwinya kwataonawo. Amoti vanenge vatora korona izvozvo nguvai vobata vokanda vowira pasi voti muri mutsvene zviro kwazvo, vosimuka vomutarisa voona atanga kubwinya sezvakamboonekwa. Vobva vati yangu vekumunamata votora korona vokanda vowira nekumberi. John obva ati ndo magariro avo. Zvinopai panonzi thy will be done on earth as it is in heaven. Painzi kudii kuda kwenyu panyika ino ngakuitwe sezvakunoitwa kudenga. Saka taifanira kunotsvaga vakambowaniswa mukana wekudongorerako votiudza kuti kunoitwa sei kudenga, toteedzera isu tiri pano. But imurungu irovedzi Lord's prayer, thy will be done on earth as it is in heaven. Imaridzo iya yasinyoro yaitoda kudzidziswa kudenga kunoitwa sei, toteedzera tiri pano. Zvino iyo pinjira yamuri kuita muri kuteedzera ana anodaro kudenga, anoti zviradzei chengamirire mutande ndiani kudenga iko. Saka Ahashivheroshi achizvikudza kudaro aingoda kuti vanhu vavo, Mwari aida kuti vanhu vaone kuti God is more glorious than Ahashivheroshi. But Ahashivheroshi aizvita the Lord of Lords and the King of Kings. Hallelujah. Amen. Hanzi vanhu vainwa doro according to the law yakanga yasetwa naAhashivheroshi. Saka kutonwa doro ikoko kunga kuine statutory instrument yakanga yatosainwa. Statutory instrument 7 of 2015. Munhu ngaanwe doro nemanwiro aanoda nawo anomurambidza 17 years in jail. Pakava kwatoiswa mutemo wokuti doro ngarinwiwe nemadiro anoda kuti munhu anwe naro. Chese chaaironga izvo chaaisa mutemo wacho. He was a very principled man. Yes. He would not persuade people. Aisa mutemo. Kana zvikanzi kune pati vaitozvizota hakusi kukokwa vatole mutemo wokuuya kupati. Waipuhwa waiudzwa kunzi kune mutemo. Statutory instrument number 17 yekuti every DA, every chief, every governor, every MP, every councillor, every VDCO nemasecretary asapo ane kupati. Hawaienda kumba pati isati yapera, waimirira kuti pati tagera sei. Saka pati yakati 180 days ndobva dzapfuura 180 days 6 months ndobva azotanga imwe pati nyowani yakalasta 7 days. Hallelujah. Amen. Verse 10 yati zvino zuva rechi7 mupati nyowani yakaitika 1 to 7 July. Mambo vakanga varatidza vaenzi vavo zvinhu zvese zvavaive nazvo. Kunogara pfuti varatidza vanhu, kunogara gold varatidza vanhu, kunocherwa mbeva varatidza vanhu. Ndobva vati zvimwe zvese zvakanaka mumbambo wangu ndakuratidzai, chasara kuti muone kunaka kwemukadzi wangu. Ndobva kwatumwa varume 7. Ameno kuti kutuma kwerudzii, nekuti mambokadzi Vhashiti vaivewo nepati yavo. Iyi pati yaiitwa varume kwavo vega, madzimai kwavo vega. Saka varume vari kupati vachitungamirirwa namambo Ahashivheroshi, Vhashiti aitungamiriwa madzimai emakurukota auya ari kuimba yake. Vhashiti aive nemba yake, mambo anga asikagarire mukadzi wake, aipota achideedzwa. Vhashiti anga asikagarire Ahashivheroshi, aipota achiuya, aitove nepalasiwo yake. Vhashiti doko aivewo achiratidza vaenzi marooms for 180 days. Saka imba yaichange yakakura sei. Amen. Ndobva kwatuma machamberlains, maeunuchs aya, varume vakazvipira, nekuti nguva iyo waiti kana wazvipira kuti uite mushandi wamambo waiita another sacrifice yekuti waifanira kuitwa zvinoitwa dhonza zvezha kana uri murume. Kuzoona vana kwakunda vamambo wotanga kunzwa kuvada.
even madzimai chaiwo vane zvavaiaitawo zvakare zvarege kuda varume. Saka unonoverenga chapter 8 yamabasa wakudzwa nezveMethiopian eunuch waiziva nyaya yacho. Anga akaitwa izvo nokuti aishandira the queen of the queen wekuethiopia ainzi Candace. Saka achishandira mukadzi aida kuimeka sure kuti kana ndiine murume handifunge zvokubatwa chibharo. Saka waiitwa zvoitwa dhonza zvazvo kuti unatsoshanda ukakanganwa dzimwe nyaya dzese dziya chikofunga zvebasa bedzi. Haleluya, amen. Tokutumwa varume vakadaro vari 7 Mehuman, Biztha, Habona, Bigtha and Abata, Zeta naKakasi. The 7 chamberlains that is served in the presence of Ahasuerus the king. And I munouya na Vashiti mukadzi wangu vanhu vaone runako rwemukadzi wangu. Ndokubva Vashiti aramba. Vanhu havana kuzoti Vashiti akarambire. Vashiti haana kungoramba ndaanga ari rudhi nokuti mambo anonzi akazotaura chichemo ichi request demand command instruction iyi kuti mukadzi wangu auyiwe naye. Chinonzi mambo akazozvitaura abatwa newaini. Akanga arohwa neviceroy. Ndokubva ataura mazwi asina kunyorwa mubhaibheri but ukaenda kumamanuscripts arimo ekuti Ahashveroshi akati mukadzi wangu auya akashama angori nekraudi mumusoro bedzi vanhu vanyatsoona runako rwake. Ndokubva ana Abata nana Karakasi nana Habona but Queen, Your Excellency, Madam, the president is drunk and so is his command. He demands that you strip all these clothes and accompany us to present your beauty before his visitors. Imagine kuti Queen vachifamba nana Abata vakashama nyika yake ichiti kudii achienda kunoonekwa nenyika yese. Vanhu veMethiopia vakavariko, vanhu vekunana Sudani vakavarimo, vaenzi vavakokwa the world over. Abatwa newaini ndopa akataka mazwi iwayo ngauya akadaro. Ndokubva Vashiti aramba akati never go and tell him that I'm not coming. Hallelujah, hallelujah, amen. Zvino Vashiti waramba kuuya. Vashiti waita sei? Aramba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Verenga vhesi yatikofumidzika nokubira kuti manyezvo. Asi vavosi Vashiti vakaramba kuuya sezvavakanga varayirwa naMambo nomuromo wavaranda. Manzwa acho. Vavosi vakaramba kuuya sezvavakanga varayirwa naMambo. Hapana akataura kuti vakanga varayirwa sei. Pozi pari kunzi sezvavakanga varayirwa pari kutaurwa the how part. Havana kuramba kuuya bedzi, vakaramba kuuya sezvavakanga varayirwa naMambo. Yes. The manner in which the king has demanded the queen to come is what Vashti refused. She objected, how can I come before such a big delegation? Naked, hanopengere, idoro nomuziva. Iyo pati mukoona oita 6 months inenge yashata. Pati akagara chiratidzo tine mambara mukati. Ipati yerudzi inoitwa 6 months. 6 months vari papati. Varume vakadzi, varume kuoveka, vakadzi kuoveka. Saka akaramba kuya sezvakanga arayirwa Yesu. Ipapo mambo akatsamwa kwazvo. Ndokubva mambo adhiniwa. Shungu dzake dzikamuka mukati make. Ndokubva shungu dzake dzamuka. Uri kunzwa matauriro acho? Ndopautanga kuti haisi yaAhashveroshi. Ipapo mambo akatsamwa kwazvo. Shungu dzake dzikavepo mukati make dzikasimuka. Kwari kutsamwa kuita sei? Hakusi kusimudza shungu here. Mambo akatsamwa kwazvo. Ndokubva shungu dzasimuka. Amen. Kwari kunyora zvokusimuka kweshungu mukati maAhashveroshi akanga azviona sei? In'anga here munhu ari kunyorawo. How can you see kuti shungu dzasimuka mukati memurume? Kutsamwa yetu tikakuona asi kusimuka kweshungu zvida kudaro. Ataura rechokwadi munyori usadarei. Mambo akatsamwa kwazvo shungu dzikasimuka. Ipapo mambo akati kuvarume vakangwara vaiziva nguva, nokuti saizvozvo mambo wairangana navose vaiziva murava. Era unzwe, ipapo mambo akataura kune vakangwara vaiita sei? Vaiziva nguva. Inguva yeinye doro iyi. Nyaya yekungoti mambo aifanira kungozoti asobva kuti sori mukadzi wangu, kurasika wakaita hauna kuuya. But anonzi akatsvaga vanhu vanga vakangwara palevel yekunzwisisa chii?
Ai! Wakomana. Akakatsawa ndiubva koka vanhu vakavakwara. Ko vanhu vanoziva nguva akadii kuvadedza asati atuma vanhu kuti munotora mukadzi wangu. Varume ndimunoziva nguva inguva here kuti tidedze mukadzi wangu akashama. Akazotsvaga vanoziva nguva mukadzi aramba. Alright, that is wefesi. Nokuti saizvozvo mambo wairangana navose vaiziva murawo sezvakatongwa. Waiziva murawo wakaita sei? Sezvakatongwa. Sezvakatongwa. Zvii zvakatongwa pamusoro pekukoka mukadzi akashama. Pane mutemo futi wenyaya dzakawanda. Yes. Vakanga vagere pedo naye vaiva yes, Kashena na Shetari na Admata na Tashishi na Merezi na Masena na Memukani iwo machinda manomwe ePersia neMedia. 7 chamberlains dzaenda kunodedza vachita aramba. But yangu yekutsvaga uchenjeri hwenguva pamusoro pekuti toita sei mukadzi aramba. Kwakunotsvagwa futi vamwe 7 vakasiyana nevekutanga. Vakatumwa vamwe vakutonga nyaya vamwe. Yes. Vaisigara namambo vaigara pazvigaro zvokutonga paushe. Vaisigara namambo vanhu ivavo vachigara pazvigaro zvokutonga zvoushe. Yes. Akati ndokubva ati kudii? Murayiro unoti kudini? Yes. Tichaitireiko vahosi Vhashiti? Murayiro unoti kudii? Toita sei nemukadzi wangu? Murume mukuru akarora kwakutsvaga government kuti mupe ushenjeri hwekuti odisciplina mukadzi wake sei. Pamurume woruzivo. Yes. Zvavakaramba kuita sezvavakarayirwa namambo Ahashveroshi. Ari kutaura mazwi ayo ndiani? Ahashveroshi. Ahashveroshi akati kudii? Taurai zvakataurwa naye. Tangidza Efesiyo iyi. Akati murayiro unoti kudini? Tichaitireiko vahosi Vhashiti? Yes. Zvavakaramba kuita sezvavakarayirwa namambo Ahashveroshi nemuromo wavaranda. Ari kutaura kuti mambo Ahashveroshi murayiro unoti kudiko? Tichaitireiko mukadzi uyu Vhashiti zvaakaramba kuita zvaakarayirwa namambo Ahashveroshi. Mambo Ahashveroshi vatuma varanda achiita sekunge iye haasiri Ahashveroshi wacho. Alright. Ipapo Memukani yes, akapindura mambo namachinda akati. Ndokubva akupindura mambo namachinda akati kudii? Vahosi havana kutadzira mambo bedzi. Yes. Asi namachinda osevo vatadzirawo nesuwo vahosi. Tatokumbukawo nenyaya iyi. Navanhu vose vari munyika dzose dzamambo Ahashveroshi. Uri kuonera kuti mambo Ahashveroshi anga asina nyika navanhu vese vagere munyika dzose. Saka mambo Ahashveroshi vaitonga nyika dzakawanda. Vanga vasina nyika imwe chete. Yes. Nokuti ichi chakaitwa navahosi chichapararira pakati pavakadzi vose. Yes. Zvino vachashora varume vavo. Yes. Kana zvichinzi mambo Ahashveroshi wakarayira vahosi Vhashiti kuti vauyise pamberi pake. Yes. Asi vakaramba kuuya. Yes. Nhasi vakadzi vamachinda ePersia neMedia yes, akanzwa zvakaitwa navahosi achataurawo zvakadaro kumachinda ose amambo. Naizvozvo kushora nokutsamwa kukuru kuchamuka. Yes. Kana mambo achifara nazvo, yes, mambo ngaateme murayiro nesimba ramambo. Yes. Unyorwe pamirayiro yavaPersia navaMedia urege kushandurwa. Imbomirai munhu waMwari. Ndiri kunzwa kuti tikaramba tichiverenga nyaya iyi tinogona kuzorasika somewhere somehow. Mwari anokuita zvakanaka. Svondo rinei rinogona kutopera richiparidza Esther bedzi. Mambo Ahashveroshi vachiti mukadzi wangu ngaauye pamberi pevaenzi vangu vakashama, akanga aine mumwe mutambo waakanga ada kuti auite. Ari Mwari akanga amutuma kuti aite. Mwari vakanga vachida kushandisa Ahashveroshi, akanga azvikudza akazviita saMwari ari panyika ino. Anotonzi Ahashveroshi aifamba achiudza vanhu kuti I am better than the God of the Jews because I have power uye ndinoonekwa. Mwari wokudenga anonzi ane power but he doesn't have enough power to come kuti vanhu vamuone. Saka indiri nani ndandine power rese ramuone and yet ndinoita sei? I am better than the God of heaven.
uzi ndine power rinokwikwidza nerake but ndinenge sei zvinoonekwa. Saka Mwari waisa hachiviro pachigaro chaMwari, Vashiti anobva apinda pachinzvimbo chekuekita mutambo achirepresenta Old Testament church. Old Testament iri kurarama kubva panogadzwa murayiro Mozisi achifa kusvikira panorerwa Jesu pamuchinjikwa. Ndo makore akararama Old Testament. Makore iwayo there are 1200 years. Akatenga akatora gadzirwa naMwari akatowanda kudaro achitonzi anofanira kunge ari 1200. Tunaona sei makore 1200 kubva panofa Moses ndo panotanga murayiro kusvikira pano pa last chapter 4 yaMalachi pane 700 years. Kubva pa last chapter yaMalachi kusvikira pa first chapter book ya Matthew pane blank page iripo. Blank page iyoyo it represents plus or minus 465 years. Saka 700 plus 465 it is 1165 years. Jesu akararama makore mangani 33 years achibva anorewa pamuchinjikwa achiroverwa. Ndo akaita the death of Jesus marks the end of the testament yemurayiro, nekuti Bhaibheri rinoti pane sungano haiwa nesimba kana akaivamba asati afa. Vazive kumabvazuva. Alright, 33 years akararama naJesu plus 1165 pane makore mangani? Pane 1198 years. Vazive kumabvazuva vakafamba 2 years vachibva kwavakanga vari vachiuya kuBethlehem kwakaberekwa Jesu. Saka dzirobva dzaita 1200 years. Saka 1200 years ndo makore akararamwa nawo nemurayiro. Saka murayiro uchirarama 1200 years waiparidza kuti unofanira kukwana kusvika pakuzara kwawo. The 12 tribes of Israel multiplied by the 10 commandments, it's 120. 120 multiplied by the 10 segments dziri muupenyu hwavana vaIsraeri vachibva muEgypt kusvikira vachipinda muCanaan inobva yaita 1200 years. But 1200 years idzodzizi dzinenge dzichiparidzwa in insufficient gospel nekuti vanhu vanonzi vanoruramiswa neropa remakwai, but ropa remakwai hariruramise vanhu vanoruramiswa neropa raJesu. Saka 6 is a number of insufficiency nekuti perfectness inowanikwa panumber 7. Saka pachiitwa pati ye6 months paiparidza kuti murayiro wakararama for 1200 years but usina kukwanisira vanhu vaponeswe. Amen. Are you hearing me? But at the end of those 1200 years pane message yakanga ichida kuparidzwa naAshverosh inonzi Vashiti pati yaakupera. Ndo zuva rekupedzisira repati. Vashiti chiuya pamberi pevaenzi vangu usina chawakapfeka. Nyamba nguva yekuitika chinhu ichi. Haleluya. Amen. Inguva yekunge chechi yemurayiro ichitraya kukavha kusasimira kwechivi neropa remakwai. But Mwari achiona vanhu vakavhwa neropa remakwai airamba achiona vakaita sei vakashama. Saka pari kunzi Vashiti uya pamberi pevanhu vangu usina chawakapfeka. Old Testament chechi iri kunzi ndira kukavha neropa remwanakomana wangu but iwe wakazvikavha neropa remakwai. Come and present yourself naked before the throne of God so that we can cover you in the blood of Jesus Christ. Ndikuzvile ndokubva Vashiti aita sei aramba akati ndakapfeka. Anopfeka nini? Ukanoverenga chapter 11 ukanoverenga chapter 11 ukaverenga chapter 11 ya book ya Samuel unoona kuti Samuel wechipiri inotaura kuti iyo David akanga ari pamusoro pemba akaswera akarara masikati ese akazomuka kumanheru ndokutanga kufamba pamusoro pemba ndokubva aona Bhatishebha akashama achigeza achibva ati ko uyu haasi mukadzi waUria. Akadedza musoja akati naishamwari mukadzi uyu asina kugeza anogeza asina kupfeka ndiani? Kweye munhu anombogeza akapfeka. Haleluya. Amen. Shuwa mambo anotonga nyika anoita mashure ekuona mukadzi wemumwe munhu akashama otoderedza mumwe musoja kuti yaona zvandaona. Moto uyu rudzi akaitwa naDavid, a president of a republic of a country anotaona mukadzi akashama anoderedza mumwe uyauone.
unoshama kuita mukadzi yako mambo munopengera pokupinda mba zvikanzi ndiye munomutora ndimutsiure but ushanoona kuti nyaya iyoyo yakaitika kungoti izadzise chirevo chaMwari bedzi. Number 1, Bathsheba anga akaroorwa naUria. Bathsheba anga ari an Israelitess, but Uria anga ari muJiti, anga ari muGentile. How is it possible kuti muJudha anoroorwa nemuGentile? Zvazvisingaitike. Ndopaunotanga kuona kuti nyaya iyi yakagara isiri nyaya yaBathsheba naDavid, yave nyaya yaMwari. Bathsheba muJudha, muIsraelite, but murume wari kunzi murume wake muGentile. MaGentile nemaJudha nekumhoresana chaiko hazvimhoresane. Kwakazoroorwa sei nemuGentile? Number 1. Number 2, David aigara mucity of David, maingogara vanhu verushebedzi makurukota. Uriah was an ordinary soldier. Kumba kunogara David nekunogara Bathsheba inda kwakaita padhuze kudaro. Sokuti yakamira pamusoro pemba yake anogeza kumwe mukadzi wemunhu. Hazviite. Number 3, kwaIsrael hakugezwe mausiku, vanhu vaigeza masikati kurwizi kumazarodoka. Bathsheba sei akageza mausiku? Rubara nyazvo. Number 4, kwanga kusina mafloodlight anga amanheru. David akaona sei kusasimira kwaBathsheba? Hausi kushinzwa izvo. Ukaiverenga nyaya yacho unonzwa pakunzi paakavata naye akanga apfuura kare nguva dzemadzimai. Bhaibheri rakamenishena kuti pakauya Bathsheba kuzoonekwa naDavid, David ati mutoroye naye kuno. David achideedza Bathsheba achinomira pamberi paDavid. Bathsheba anga achangopedza kuita menstrual cycle yake. Akazvinyora akanga azviziva sei? Madetails akadaro haitaurwe nemunhu anonyora nyaya. Yes. How did the writer know? Yes. Mukadzi adedzwa namamba anga achiteera. Vapere Jesu Kristu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Nyamba zvese izvi zvaingoparidza Kristu kuti Kristu ari kudenga akamuka chechi yaIsraeri yemurayiro yava madying hours order yemurayiro. Ndosaka achinzi akamuka mausiku. Kweye David mambo worudzi yaonorara masikati achimuka mausiku. Izizi here akanga arara chii masikati munhu anotonga nyika? Akasimuka ndokutanga kufamba pamusoro pemba. Kweye pamusoro pemba munhu wamambo aiitei? Namba kufamba pamusoro pemba kwaDavid kwaiparidza Kristu kuti aifamba ari kudenga. Ndokubva aisa ziso pasi ndokuona Old Testament ichitaya kugeza zvivi neropa remakwai. Akaiona akashama. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ukunizwa here? Inyaya dzaKristu dzega dzega. Haubudi nyaya neupombwe, isi upombwe. Chakavanzika chaKristu. Ndiri kunzwika here? Amen. Saka Ahashivhero achiramba kuuya akashama kuramba kweOld Testament kuuya iri naked pamberi paMwari kuti igozoshongedzwa ipfekedzwe neropa raKristu rinogara kusingaperi. But nyaya yakati mbenge yaitika Bathsheba asati avapo, kunyange nemukadzi uyu asati avapo. Yakanga yaitika mukadzi reiteni Ishe achisvika anosvika Adhamu azvikavha nemashizha ndokubva amubvisa mashizha akamukavha nedehwe remhuka achitarisira kuti zvawakangoona kuti wakashama daifanira kukusvikira wakashama. Aya mashizha wapfeka anooma kana kwangopisa. Kuti Adhamu achisimira mashizha emonde aiparidzawo nyaya yokuti tichataya kukavha neropa remakwai. Ndo mashizha emonde aizokurumidza kuoma wozokavhwa neropa raJesu Kristu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Saka vesi yakanaka nekuti yataura iyo kuti and the drinking was according to the law. Uri kubata nyanja? Yes. Ndokubva vhashiti aramba kuya, ndokubva mambo futi vabvunza vakurukotawo kuti murayiro unoti kudiko nekuda kwezvarambwa kuita nemukadzi wangu. Nyaya yacho inyaya izvayo yemurayiro. Ndokubva murume rimwe gurukota rasimuka rikati anonzi Memukani
zvaitwa namambokadzi Vhashiti haana kutadzira imimi moga, asi atadzira nesuwo makurukota, nekuti vakadzi vedu vachazoramba kutiremekedza vachiteedzera zvakaitwa namambokadzi. Saka nekuda kwaizvozvizvi imimi kana mambo muchifarira nyaya iyi munofanira kuona zvamunoita kuti tirege kurega kuremekedzwa nemukadzi wenyu. Vakadzi veduwo varege kuramba vachitidheerera, pangazomuka mhirizhonga, pangazomuka disorder munyika yenyu. Saka nyorai chirevo chiende kunyika yose. Ndopatasvika izvi, regai tinzwe mazwi avo. Unyorwe pamurayiro yavaPezhia navaMedhia. Ngapanyorwe murayiro wavaPezhia navaMedhia, urege kushandurwa. Murayiro iwoyo kana wanyorwa ngaurege kuzoita sei? Kushandurwa. Ndikunzwika here vavadzavo kana zoteerera. Memu kana ari kuudza president kuti no, zvaitwa namambokadzi Vhashiti, we must deal with her decisively. Therefore, let there be a commandment, a decree written unto all the provinces of Media and Persia, and that decree, that writing, that ordinance must never be altered. Chinyoro ichocho ngachirege kuzoshandurwa zvakare. Ndechekuti kudii? Kuti Vhashiti arege kuzoyazve pamberi pamambo Ahashivheroshi. Ndokubva zvanzi chinyoro ichocho ngachiudze vanhu vese kuti Vhashiti warambwa, haachagona kubira zvakare pamberi pamambo Ahashivheroshi. Ngapanyorwe divorce letter, irege kuenda kuna Vhashiti, irege kuenda kumakotsi, asi iende kunyika yose. Vhashiti ari kurambwa, but message yekuti arambwa iri kuverengwa na provincial administrator weMashonaland East Province, woverengera province yeshe. Mambo Vhashiti warambwa, but tsamba yekuramba mambokadzi Vhashiti iri kuverengwa muMashonaland West Province, iri kuverengwa muHarare Province, iri kuverengwa muMatabeleland South. Kuramba mukadzi kwerudzi kwakadaro, nokuti uchiramba mukadzi unoudza nyika, mukadzi wacho musiya akadaro. Chinyoro chacho chodzi ngachirege kuzochinjwa. Tsamba idzodzo kana dzadzindwa dzinogara forever dzakadaro. There are no possibilities, nokuti zvichazonzi mambokadzi Vhashiti vadzoka. Yes, katinzwei. Mambo ngaape mumwe wakanaka kupfuura iye uhosi hwake. Mambo ngaape mumwe akanaka kupfuura Vhashiti, nzvimbo yamambokadzi Vhashiti. Amen. Kovara. Nyamba Old Testament iri kugarirwa pasi nemachinde ekudenga. Tarirai zvaitwa neOld Testament. Kristu paari kuuya achiparidza, ari kutarisira chechi yese kumira pamberi payo, pake yobva yagamuchira kupfekedzwa nevhangeri reponeso inopfekedzwa neropa rake. Pari chechi yaIsraeri pairi kuona Kristu iri kutomutuka, iri kutomuzvidza, iri kutomutongesa, iri kutomurova, iri kutomuramba kumugamuchira. Yaramba kuzviisa pamberi pamambo, yakashama. Makurukota ndokubva akutaura namambo. Ngapanyorwe chinyoro chinoenda muZimbabwe, ngapanyorwe chinyoro chinoenda kuAmerica, ngapanyorwe chinyoro chinoenda kuCanada, chichiudza vanhu vese kuti Old Testament yarambwa naMwari. Amen. Ichocho hachichachinjwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Chinyoro ichocho ngachirege kushandurwa. Pachinzvimbo chekuti tsamba inyorerwe Vhashiti, iri kunyorerwa all the provinces. Mutsvaga mumwe akanaka kupfuura Vhashiti, anotsiva nzvimbo yake. Urikudinzwa here? Arivereke vhesi, vereka vhesi vaviri ava vachivereka. Ngatazike mavhesi aya. Kana mambo achifara nazvo, uri kuona here kuti replacement yaVhashiti nemumwe iri kunzi inongoitwa kana mambo bedzi achifara nazvo. Yes, mambo ngaateme murayiro une simba. Mambo ngaateme murayiro une simba ramambo. Simba iro rirani? Ramambo. Unyorwe pamirayiro yavaPezhia navaMedhia. Unyorwe pamurayiro yavaPezhia navaMedhia. Urege kushandurwa. Murayiro iwoyo hauchachinjwa, kuti Vhashiti arege kuzouyazve pamberi pamambo Ahashivheroshi. Old Testament irege kuzomira zvakare pamberi paMwari. Mambo ngaape mumwe wakanaka kupfuura iye uhosi hwake. Mambo ngaape mumwe akanaka kupfuura iye uhosi hwake. Amen. Uri kuona here kuti mambo havana vakadzi vaviri?
at every given point mambo varoda mukadzi wake anogonzera hosi sei ivo pasina amainini mambo ngaape mumwe wehosi waVashiti kana mambo achifadzwa nazvo zvoreva kuti mukazoona tsamba dzanyorwa Vashiti arambwa isaini yekuti mambo vari kuita sei kufadzwa nazvo. Chinyoro ichocho hachichachinjwa wobva waiswa mitemo pakati pemitemo yavaMidhia navaPezhia vose kuti mambokadzi Vashiti havasisiri mambokadzi havachamira zvakare pamberi pamambo. Mambo vonzi ngavatsvage mumwe wavangazoisa pamberi pavo wavanozopa uhosi hwaVashiti kwaari. Ndo odha yakasetwa naMwari pamusoro peukama hunofanira kuvepo pakati paVashiti namambo. Old Testament law yakatadza kuita zvayakanga yanzi ite naMwari. Paitwa dare ndobva Memukani asimuka akati ngapanyorwe runyoro rusingazoshandurwe ruendeswe kumaprovinsi ese avaMidhia navaPezhia oiswa pakati pemurero yenyika. Mambokadzi haachamira pamberi pamambo. Mambo wotsvaga mumwe akanaka kudarika Vashiti. Uri kuona here kuti vhesi yamvenge yatudza kuti Vashiti anga akanaka, but Memukani ari kuti ayewa Vashiti is only beautiful, that is if she doesn't have a competition with a more beautiful woman. Paari kuti mambo woisa mumwe akanaka kupfuura Vashiti. Memukani ari kutaura kuti kunyange nyika ino ichitemeswa musoro nemeseji iri kunzi namambo mukadzi wangu Vashiti akanaka, inini Memukani ndinozviziva. Out there is another woman more beautiful than Vashiti. Amen. Amen. Murume ari kutarisa New Testament neOld Testament, but Old Testament ichiripo obva ati no, panofanira kunge paine imwe testament iri nani kupfuura testament yemurayiro. Yes. Murume anonzi Memukani ukamuverenga wakadzikama you shall know that he represents Abraham. Ndiye anonzi akati handisi kuvaka imba muKenani, kunyange Mwari akanditi nyika yaandipa senhaka yangu chagara mutende, ndiri kutsvaga nyika iri nani kupfuura Kenani yakavakwa nomaoko aMwari. Amen. Yakavakwa nomaoko aMwari iye yagara kusingapere. Ndiri kutsvaga nyika iri nani kupfuura yatakapiwa. Isaka mwanangu kana ndafa usavake imba usakanye zvidhina kakatende sezvandakaita. Kana wabereka mwana wako Jacob mudzidzise kukaka matende. Katiregei kuvaka imba tichazovaka imba a permanent residence kana taona a better country than Canaan. Amen. Same message the message ya Memukani. Tsvagai imwe mukadzi ari nani kupfuura Vashiti. Yes. Amen. Memukani ngoti Memukani akatarisa matestamenti ari maviri ndokubva aona New Testament iri nani kupfuura Old Testament. But tatomboudzwa kunzi yanga yakanaka Old Testament. Unonzwa Pauro akutsanangura pa 2 Corinthians chapter 3 achiti zvino kana sungano yakaunza rufu yakanga ine kubwinya, how much more glorious is going to be the testament of the Spirit of God. Amen. Message yekuti kunyange Vashiti anga akanaka but runako rwatichaona pana Esther runofanira kunge richipfuura Vashiti nekunaka. Amen. Hallelujah. Amen. But varume regai nditsanangure mazwi aya. Unoona here kuti mazwi aMemukani ndeyekuti kana panyorwa pasi kuti Vashiti arambwa, runyoro irworwo harisi kufanira kuzorivheswa. Kana panyorwa pasi Old Testament yapfuura taamu New Testament. Kana panyorwa pasi kuti murayiro wapfuura taamu Testament yenyasha. Zviri kunzi runyoro urwu ngarurege kuzoshinjwa nekusingapere. Amen. Ko isusu tiri kuchinja sei? Why are we smuggling precepts of the law? Amen. Chidziisa mu New Testament. Mazwi aMemukani ari kuti kana Vashiti arambwa hatidi kumuona back into the town. We do not see her back into the city. We do not see her in the palace. Amen. Let every province be notified. Nyama vari kudzisa mangadziende kumaprovinsi imessage yekuti kurambwa kwomurayiro kushuya nyasha kunofanira kuparizwa
kupidzwa kuvanhu venyika dzose kurege kuona munhu anozoekana kupidzwa mumurayiro nerimwe gava. Amen. Haleluya, haleluya, amen. Udzana kurunduro yekuZimbabwe kuti Vashiti akarambwa. Hey. Saka Sabata munoriwana kupi? Muda kudzosa Vashiti back into the palace. Amen. Anzi kuna anonzi ceremonial laws, because anonzi moral laws. We don't want to categorize them. Let's just talk about them as laws. Yes. Amen. Ukasvika paprimary school wotengota ma infants ma toddlers ma youth ma Sunday school ma grade 1 grade 2 grade 3 anzi anonzi ma infants, grade 4 grade 5 grade 6 anzi ma toddlers. Vana vechikoro. Amen. Ukuzvinetseri tsamba dzakanyorwa tsana dzikanzi ngadziende kunyika dzose dzichiudza vanhu kunzi Vashiti akarambwa. Hatisi kuzoshinjwa nekusingaperi. Varume hatiri kuona Vashiti munhanga yedu. Vashiti ngaarambwa aende zvachose. Ndiri kunzwika here, ndiri kunzwika here. Kana maakudzosa Vashiti muri kutaura here kuti mambo atadza kutsvaga mumwe akanaka kumudarika. Takationa imwe television station makuseni tiri Rumbau, dzimwe ziparidza dzapedza kuparidza kuti unopedza vatsaa kuti if people don't type, do you think they are going to be given in the same glory with those who type when the Lord comes? Vatatsima TV vatabuda. Mwakandifonera zvazi munhu waMwari kana muchiri cheguma achibviswe munoreva here kuti mimi mega ndiri miri correct nekuti machechi ese anotora cheguma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Saka nochirara nevana vanoita weti magumbezi muri 7 vamwe 6 vakaita. Unotanga here kufunga kuti kuita weti kuri nandaya yaitwa nevakawanda. Weti. Mama ndiye ndisingaite but ndiri kuona kuti kumusha muno mukuita weti kunenge ndiko kunotofamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Vanobvisisa vanhu chegumi nevanochibvisa muruda kudzosa Vashiti back into the palace. Galatia chapter 2 verse 20. Galatia chapter 2 verse 20. Kana mine Bible fresh akare 1 Corinthians chapter 3. 2 Corinthians chapter 3. Nangoti mungo bata mazwi mashoma bedzi. Verse 4, 5 and 6. Galatia chapter 2 verse 20. Ndakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. I am crucified together with Christ. Handichiri ini ndinorarama. It is no longer I that liveth, asi Kristu unorarama mandiri. but Christ liveth in me. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino. This life that I live in the flesh, ndinorarama nokutenda kuri mumwanakomana waMwari. I live it by the faith that is in the Son of God. Wakandida, He loved me. akazvipa nokuda kwangu. He gave himself up for me. Handikonese nyasha dzaMwari. I do not frustrate the grace of God. Nokuti kana kururamisa kuchibva kumurayiro. For if righteousness come by faith, For if righteousness come by the law, Kristu wakafa pasina. Christ is dead in vain. Andikonese
nyasha dzaMwari, nekuti dai kururamiswa kuchibva pamurayiro, Kristu wakafa pasina. Saka chero chiduki zvesei chaungaite chemurayiro, uri kuti Kristu wakafa pasina, uye uri kukonesa nyasha dzaMwari. Amen. Wadzoswa Vhashiti muguta, memukana ari kuramba newe, ari kuti kana tsamba dzanyorwa kumaguta ose, Vhashiti haazomira zvakare pamberi pamambo. Mambo ngavatsvage mumwe akanaka kupfuura Vhashiti, angazotonga panzvimbo yake, angazobata ushe panzvimbo yake, angazoenda panzvimbo yake. The New Testament is more glorious, more perfect. Yes. These people to become children of God. Amen. The Old Testament is people of God. Amen. But we are not people of God, we are children of God. Okay. Because of this woman known as Esther. Vhashiti haina kunaka. Akarambwa tsamba dzikaenda kumaguta ose. Akabanwa munyika yeShushani. Amen. Achera kumuona muShushani. 2 Corinthians chapter 3 verse 4. Kutenda kwakadai tinako. We have this faith in Christ, kuna Mwari, in God. Atiti takakwana isu timene. We do not say we are sufficient by ourselves, kuti timene chinu timene, that by ourselves we can do things by ourselves. Asi kukwana kwedu kunobva kuna Mwari. But our sufficiency comes from God. Iye wakatikwanisa. And God, kuti tive vashumiri vesungano itsva. God has ordained us to become ministers of a new covenant. Isati iri yezvakanyorwa asi yomweya. This covenant is not of the law that was graven on tablets, but it is a covenant of the Spirit. It is a spiritual covenant. Nokuti zvakanyorwa zvinouraya. Zvakanyorwa zvinouraya. Tsokolo dzamazwa yaita zvakanyorwa zvinouraya. Zvakanyorwa zvinouraya. Urayiro unouraya. Urayiro unouraya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Zvino tinenge tawirirana kuti aiwa tichaita zvemurayiro tava navaMwari, but panozosara kamwe kamurayiro so kanolomisa kavanotaiwa ndo katinosara nako. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Dai taifanirwa kuteedzera murayiro, taisangofuma tichiteedzera murayiro. Vanhu vakapiwa murayiro havana kujoina murayiro. Udzari pasaidi pako kuti maJudha haana kujoina chechi yemurayiro. maJudha haana kujoina chechi yemurayiro. Akaberekerwa muchechi yemurayiro. Akaberekerwa muchechi yemurayiro. Vakanga vari muEgypt, vakatumirwa Mesaya. Mesaya akavabudisa muEgypt, achivabudisa ndokubva atanga kupa murayiro, ndokufamba navo akanofa, akasiya covenant yasimbiswa, ikaenda mumaoko maJoshua, vakanopinda muKenani, vakatanga kuteedzera murayiro, vakapiwa murenje, vava muKenani. Zvino isu tiri muZimbabwe handisati tambopinda murenje. Saka murayiro tinoujoina papi? Amen. Yes. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Unongoziva mirayiro mishoma yePasika, murayiro chingwa chisina mbiriso, murayiro wechegumi, murayiro weSabata, ndo mirayiro yeminoziva. Iwo unyengeri. Amen. Mama makachenjera musati mabata murayiro wamunomhanya nawo, maifanira kuiunganidza yese. Amen. Mobva mati mukuru kana mati teedzere murayiro, tipei tiite yese. Amen. Zvino murayiro aiite. Ukada kuteedzera murayiro izvezvo wakamira ipapo, chaunotanga kuita kupfisa hembe. Amen. Kuti murayiro unorambidza vanhu kupfeka hembe dzine makala akasangana. Ava vakapfeka red nekaki, vandoda kutobatwa varohwa izvezvi chamufoti. Mapfekero vakaita anorovesa pamurayiro. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ava nemlines yewhite neblue, zvinotozvambuyisa izvozvizvi. Yes. Zvavakatopfeka izvezvizvi havachabvunzwa kunzi munotoetera murayiro. Kupfeka bedzi vatotadza. Kana uchipfeka hembe unopfeka hembe the same fabric,
Kana wapfeka cotton woti cotton shirt, cotton trousers. Kana wafunga jean nemukati. Yes. Uchiteedzera murayiro. Kana wafunga kurima unoisa nzungu padzo dzega, ausanganise mbeu mumuta mumwe chete. Amen. Chibage bedzi. Kana wafunga zvokuita mananga bedzi, magaka munda wawo, mafere munda wawo. Yes. Hallelujah. Amen. Ipapo ushidaro unofanira kuwarora mhandara. Ukarora mukadzi asiri mhandara unoenda naye kukoti. Yes. Pagedhi reguta. Sezvakaita paBeatrice patogeta. Ndopane pachitongirwa nyaya dzemhandara ipapo. Mune manetsera muri kuDZ moenda kuNorton. Ndokunotongwa nyaya kwete kukoti. Iri pameji paRotten Row. Aiwa. Matarema zewo yaive pagedhi. Yes. Stopinda mguto ndozoti amushamuno mune nyaya dzakawanda usiketi. Chitoenda. Hallelujah. Amen. Udzadare. Mukadzi wangu ndakamurora zvakanaka. Taona asiri mhandara. Mukadzi anga asina chaaitaura. Baba namai ndovainzi vasimuke. Vape humbo wokutanga ari mhandara. Vachitofanira kubudisa machira munenge mararamese makafuka musi wokutanga. Waiti mukangoraramese musi wokutanga waonenge waroronzi mukadzi aenda kumurume usiku ihwo pakunongoedza unobva waputira wobva watumira kwabereki wavo. Kana ine ropa rekuti andiri mhandara, kana chabvondoka anonobva ikoko achiuya kudaro. Vabereki vakati hatina mashira iwayo. Wotobatwa woendwa newe kunze koguta kumberi mbero, wotemwa nematombo. Mukadzi achifira nyaya yekuti anga asiri mhandara. Umhandara chaiwo waiurayisa. Yes. Paminazvo zvokuti munotori nenzenza dzekuti unotofonera nzenza yako kuti uri kupi. MuIsrael mava musina mahure. Saka uchiona kuti Tamara achida kujuta Judha akanomira parodha akaita senzenza. Achidzoka Judha kuti kutsvaga nzenza akanzi hatina nzenza muno. Kwakusina mapfambi. Kwakusina. Ipapo uine chisimbi pasaida chinonzi chiraya. Amen. Kana wanzwa kuda kuzvibatsira uende kutorete kanzuru, waifanira kuenda kunze kweguta unochera nechisimbi icho woita wafushira wodzoka muguta. Yes. Tikadai tine makomba ari kuendesa vanhu kuBeatrice kudondo kada kuita zvemurayiro. Amen. Unenge uinacho pasaida uchitaura nemusikana Epirozi achitochiona kuti chisimbi cheprogram icho kama izvi. Mukadzi akatevera ende vanotevera pamwedzi weko kanditi. Yes. Akangotanga bedzi kutevera haacharara mubhedhurumu pamwe chete newe. Unotovaka musha uine karumu kaanopota achigara kana atanga kutevera. 7 days paanenge achitevera haagumwe nemunhu, haabate midziyo inoshandiswa navanhu. Mukamubikira tii mukamupa nekapiwe haichabatwa. 7 days kana dzakwana woita dzimwe 7 achigeza masikati nemanheru achinzi ari kuzvinatsa. Nezuva rechi14 ouya kuchechi nembudzi 2 kana kuti nangaiwa dzake. Chimwe choita chipiriso chechivi, chimwe choita chipiriso chinopiswa. Ko chivi chandaita ndechipi? Chekutevera. Yes. Hallelujah. Amen. Mukadzi akasununguka ngoma ndiyo ndiyo. Akasununguka mwana wemukomana 40 days asingabude mumba, asingabude muyadhi achienda kuchechi. Anozoenda kuchechi nezuva rechi41 akabata mbudzi nehangaiwa 2. Mwari ngaandiregerewo ndakasununguka svondo 3 dzakapfuura. Vashiti varume ngatimubhanei, ngatimukwanise. Amen. Mambo vari kufanira kutsvaga mumwe
ari nani kupfuura Vhashiti. Munonzwa chapter 8 ya Hebrews yakuti zvino kana chinhu chikanga ngativerenge last verse chapter 8 ya Hebrews. Ndipewo light. Zvaanoti sungano itsva wakasakadza yokutanga. Zvaari kuti New Testament Mwari akasakadza sungano yekutanga. Yes. Zvino chinhu chosakara. Chinhu chasakara chinoitwa sei? Chova chakare. Chachekare. Choda kurova. Chakutorova. Old Testament yakasakadzwa ichibva yarova. Pane kunzi New Testament nekuti Old Testament yakaita sei? Yakasakadzwa. Amen. Yes. Vhashiti akaita sei? Akasakadzwa. Zvino pane nyaya mbiri varume. Nyaya yekutanga ndeyekuti vanhu vari kuti Vhashiti ngaaende asi ngaasiye gumbo rake nekuti vane chimwe chiri pana Vhashiti chavari kuda. Maziso aVhashiti akanaka, ngatatokonorei asare. Problem yechipiri ndeyekuti Memukani akati kana Vhashiti adzingwa mambo ngaatsvage mumwe akanaka kupfuura Vhashiti pachinzvimbo chekuti vanhu vasiye kutsvaga mumwe akanaka kupfuura Vhashiti, vabvunze kuti Mwari makazomutsvaga here mukamuwana chechi kana kuti sungano iri nani kupfuura Old Testament. Instead of asking God pamakabvisa Old Testament makati pachi nekuti takaudzwa naMemukani kuti imi ndiri munotsvaga. Yes. Vanhu vakugadzira mumwe mukadzi vakutouya naRozi wavo vakaisa maziearrings mahombe, tamuona ari nani. But Memukani akati mambo ndiye anotsvaga. Yes. Mumwe ari nani kupfuura Vhashiti. Amen. Zvoreva kuti kana mambo amutsvaga anototi introduce handiti. Apana pandakazoramba Vhashiti paipai ndakazotora Esther, uyu ndiye Esther wacho. Yes. Hallelujah. Amen. Ndinoyaziruka tinobata basi kuizeza tuporore takavakwara asi no ngatirovei. Hallelujah. Amen. Mambokadzi Vhashiti vanointroducwa kunyika namambo Ahasuerus. Vanhu havasirivo vanoisa mambokadzi voti mambo ndiye mambokadzi wenyu. Mambo ndo vaifanira kutsvaga ari nani anotsiva Vhashiti. Yes. Zvino mambo akati paNew Testament varume ndo yakatsiva Old Testament. Saka kana New Testament yavambwa pachinzvimbo chekuti titange kuidhoma, titange kuigesa, titange kufunga nezvayo, we were supposed to listen kuti iye ari kuvamba New Testament akatsvaga mukadzi anotsiva Vhashiti anointrodusa mukadzi unyowana achiti kuti yes, obva ati tenere mukadzi ndakupai New Testament yenyasha, ndakupai New Testament yekutenda, ndakupai New Testament yerudo. Yes. Hallelujah. Amen. Old Testament kwava kuine Hall of Holies yakaokwa nomaoko avanhu. New Testament yakaintroducwa kune Hall of Holies isina kuokwa nomaoko avanhu iri kudenga. Ku-Old Testament kune uRevhi hwawo, kune uprista hwaRevhi, asi ku-New Testament kune uprista hwaKristu worudzi rwaMerikizedheki. Ku-Old Testament kune sanctuary inoiswa tafura, inoiswa chingwa chinotopota chichiwevwa. Ku-New Testament kune vashumiri 5. Yes. Ndiyo tafura yechingwa cheshoko raMwari. Amen. Sanctuary New Testament chechi. Amen. Hallelujah. Amen. Ku-Old Testament kune gwaire Passover rinotogochwa muviri wese. Ku-New Testament tina Jesus ndiyo Passover lembi yedu. Yes. Tinofanira kudzidza kudedicatwa kwaEsther namambo. Amen. Chireke kutanga kudhoma tega Esther tisina kuudzwa. Kadzi akaroorwa anointroducwa anopirwa. Yes. There is a new Madam President.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. The president's wife is to be introduced by the president himself. Yes. Christ has introduced his new spouse. We are to learn from him. We don't have to second guess him. Kutifunga paida kudai apa ndofunga ida kudai aba mrero yese akagumira asiyogumi chinoyambukira ku New Testament nekuti Abraham akapasha gumi kuna Melchizedek kuenda kutoma Esther murume wake aripo kudai adi kumira utatanga ataurwa nemurume wake. Amen. Auskutizwa. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Kunza chirungu chiri kuona kuti mnazviparidza heresi. Amen. Hey. Kuzori nechechi dzine mapriest munyika muno. Kufather Bernard makabva kupi? Muri mupriest warudzi rwupi? Amen. Munobva kwa Rubeni here kana kuti kwa Benji? Amen. Pako muri kwa Ephraim kana kwa Manase? Archdiocese of St. Peter, Father Robert Saul. Uligala. Yes. You must repent. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Tirikuzwika here? Yes. Mambo ngavatsvage mukadzi akanaka kupfuura Vashiti wavangatsive naye mukadzi wavakaramba. Saka mambo ndo vanotsvaga, mambo ndo vanotipa, mambo ndo vanotiudza pamusoro pema-credentials emukadzi wavakatsvaga. New Testament yatsvagwa, New Testament yaiswa pati pachinzvimbo chekuti vanhu vadzidze kuti atsvaga New Testament anoti kudii pamusoro payo. Vakuudzana vega zvavanofunga pamusoro pemukadzi atsvagwa namambo. Mambo akatsvaga varume mukadzi akanaka kupfuura Vashiti. New Testament yakapfuura nekunaka. Old Testament inongopera kouya New Testament. Amen. Maprista anofa kana muprista afa kouya mumwe. But wedu muprista haafe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Tirikuzwika here? Yes. Old Testament yaisaudza vanhu kuti kana vafa vanoita sei. But New Testament takaudzwa kune mutongi achazotonga kana nyika ino yakupetwa uye kune denga rakatimirira. Yes. Hallelujah, hallelujah. Amen. Old Testament vanhu vaipota vachigarwa namweya mutsvene votoritsirwa kitari ngwengwengwe muprofita obatwa nemweya mutsvene. Mu-New Testament hatibatwe nemweya mutsvene. Mweya mutsvene anogara matiri. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Old Testament kunodirwa anointing oil yakagadzirwa mu Exodus chapter 31. Yes. Mu-New Testament hamudirwe mafuta. Amen. Mweya mutsvene ndo mafuta atinodirwa. Amen. Hallelujah, hallelujah. Mukuona maakuburitsa kagubhu kemafuta muri makava. Amen. Muda kusara muine gumbo raVashiti. Iye Vashiti achinzi ngaaende. Netunhu twake twese. Amen. Jesu anaomboti mafuta akandizodza aiwa akati mweya waMwari, the spirit of the Lord is upon me. Akandizodza. Amen. Anakumboti anointing oil yekwaningi kana yekwaningi. Iri pamusoro pangu haana kubudaro. Akati ari pamusoro pangu timweya mutsvene. Ndo presidency yakasetwa paida kuintroducewa mambokadzi munyowani. Zvine muda kusara muine vhudzi raVashiti. Sara rakanaka chaizvo. Chirevo ichi chakanga chatonzi chiende kunyika dzose ufunge. Hamene kuti chirevo ichi chakazotadza sei kusvika kuZimbabwe. Achisati chasvika chirevo ichi chekuti Vashiti ngaadzingwe. Handisati ndachinzwa ini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Mukana akati kana tsamba dzanyorwa ngadziende kumaprovinsi ese vanhu vaziviswe kuti Vashiti arambwa achadzoka zvachose pakumira pamberi pamambo. But kuno Vashiti ari kutonga zvisingaiti. Tsamba isati yasvika. Ndauya nayo tsamba manyavanasi. Ndauya nayo tsamba yemimukani varume. Amen. Dzinomukadzi Vashiti vakarambwa. Yes. Mambo vakatsvaga mumwe mukadzi akanaka kupfuura Vashiti. Yes. Uye haasi kuzodzoserwa pamambokadzi zvachose. Amen.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Ngatinzwe tsamba baiverengwa zvino kana chirevo chamambo chava chatema chikaparidzwa paushe hwake hwose. manzwa matauriro acho ndopaunoti nyaya iyi haisi yaVhashiti. hanzi zvino kana chirevo chamambo chakatemwa chikaparidzwa mushe hwavo hwose. ipapapa kubatsira ukasakurumidza kugamuchira mazwi usina kunzwisa zvaanoreva. sakurodzai mazwi aya munhu wamwari. zvino kana chirevo chamambo chava chatema chikaparidzwa paushe hwavo hwose. uri kuona here kuti mazwi aitaurwa naMemukani at that very time, at that moment mambo vanga vasati vatema chirevo chacho. Yes. chaitozotemwa nenguva dzinotevera. kana chirevo chamambo chava chatema paushe hwavo hwose chatemwa chichaita sei? nokuti hukuru kwazvo. kachiite sei? vakadzi vose vachakudza varume vavo, vose vakuru navaduku. kana chirevo chamambo chava chareva tsokodzai mazwa. zvino kana chirevo chamambo yes chava chatema yes chikaparidzwa paushe hwavo hwose. yes nokuti hukuru kwazvo. chikaparidzwa muushe hwavo hwose nekuti ushe hwamambo hukuru kwazvo. saka kwese kusina kusvika chirevo chamambo zvinoreva kuti hakusi pati yeushe hwavo. Yes. kana chirevo chamambo chava chatema chikaparidzwa kwete pasi pezuva rose asi muushe hwavo hwose. mukaona musina kugamuchira tsamba yokuti Vhashiti arambwa, you are not part of the kingdom of the king. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. hanzi munozviwanepi zvinobva kuna Mwari. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Ona ndine tinonyere kuti tamudza zikete ngatiite chapter 2 verse 1 ngatiite. Yes. Hey, she's waiting. Zvino shure kwa izvozvo zvipi? Bembirai. Vesi iri kutanga chapter 2 inotanga nekuti zvino shure kwa izvozvo. Saka zvoreva kuti vese vachaverenga chapter 2 kana vasina kunzwisa chapter 1 hapana zvavaita. Yes. Nekuti chapter 2 is based on the foundation of chapter 1. Yes. Shure kwekunge mambokadzi Vhashiti varamba kuuya pamberi pamambo vakabva vadzingwa, mambo akadzi ngaatsvage mukadzi akanaka kupfuura Vhashiti. Shure kweizvozvo manje, saka patiri panapa ndepekunge Vhashiti aita sei? Arambwa. Shure kwekurambwa kwaVhashiti, yes, kutsamwa kwamambo haachibveroshi kwakati kwanyarara. Saka nguva yese yadzingwa mambokadzi, mambo anga achakatsamwa. Mambo achakutsamwa kwamambo kwakati kwanyarara. When the king's anger appeased, yes, akarangarira Vhashiti nezvaakaita. he remembered what Vhashiti had done to him. Nechirevo chakatemwa pamusoro pake. He also remembered that I am not to reinvite Vashti back into the palace. He remembered that. Yes. Ipapo varanda vamambo vaimubatira vakati, vakauya futi varanda, mambo ngaatsvakiwe mhandara dzakanaka. pambodzi mambo ngaatsvage, handiti? Yes. Chapter 2 yakuti ayewa mambo ngaatsvagirwe. Atsvagirwe chii? Mhandara dzakanaka. Mambo ngaatsvagirwe mhandara dzakanaka.
mambo ngaaise vatariri pamativi ose oushe hwake. Ngapaiswe mascouts vanogona kuona simbi, votora simbi vouya nayo. Ngavaise vatariri mumaprovinsi ose. Yes, vaunganidze mhandara dzose dzakanaka paShushani. simbi yese vanenge vawana, pamwe ndekwaMutare pamwe ndekuBotswana, ngaiuyiwe nayo kuShushani. Ngaiuye nayo kupi? kuShushani. Kwaonekwa simbi kucholocho kuShushani. Kwaonekwa musikana akanaka kuFrancistown kuShushani. Kwaonekwa musikana akanaka kuPhiladelphia kuShushani. Kwaonekwa musikana akanaka kuKansas kuShushani. Ngavauyiwe navo vese kuguta ramambo. Now guta ramambo nawo ratochinja, yatoo New Testament church. Pari kunzi ngavatumwe vanhu vanonoona mascouts, pari kunzi tumai mapastors, tumai maevangelists, tumai maprophets, tumai maapostles, tumai mateachers. Vatsvake vanhu vane mwoyo wakanaka, vanoona kutenda, vauyiwe navo kuNew Testament. Mambo arida kutsvaga mukadzi waanozoroora. Amen. Yes. paShushani nhare yamambo. paShushani paimba yavakadzi pane imba yevakadzi irimo muShushani. vachengetwa naHegai muranda wamambo. Hegai akanga ari the king's chamberlain, murume aiita basa rekuchengeta vakadzi. Yes, mutariri wavakadzi. Hegai mutariri wavakadzi. Ngatizokoredzei mazwa aya. Hegai mutariri wavakadzi. Yes, vapiwewo zvavangazvinatsa nazvo. ngavapiwewo zvavangazvinatsa nazvo. Imbomirai makadaro. Handifunga kuti vhangeri inopedzisika ikaperera, nekuti rechirungu rinoti iro. Verse 3, and let the king appoint officers in all the provinces of his kingdom, that they may gather unto Shushan the palace, to the house of the women, and to the custody of Hegai, the king's chamberlain, the keeper of women, and let their things for purification be given them. Verse 9, Shakara inot, and the maiden pleased him, and she obtained kindness of him, and he speedily gave her things for purification. Saka hanzi Hegai kana vakadzi vauyiwa navo, vatorwa from all the 127 states, vauya muShushani voiswa mimba yaHegai. Hegai muchengeti wavakadzi, hanzi ngavape zvinhu zvavanoda kuti vanatswe. Hallelujah. Saka chapter 2 iyi inoti kuti mhandara dzose dzakauya, handitika, nokubva dzakuchengetwa nani? naHegai. Asi vaifanira kupiwa chi? Zvinhu zvavanoda. Zvinhu zvavanoda zvavaida kuzopiwa. Ngatisiye tichamuibata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Verengai. Verengai verse 5. Zvino paShushani panhare yamambo pakanga pano muJudha wainzi Modhekai, mwanakomana waJairi, mwanakomana waShimei, mwanakomana waKishi muBhenjamini, wakanga atapwa Jerusarema pamwe chete navatapwa vakanga vatapwa naJekonia mambo waJudha, wakanga atapwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Imbomirei makadaro. Nai hama dzangu, nazonitarirai. Munozviziva here kuti Modhekai ihama yamambo Sauro? Munozviziva? Sauro akanga ari mwana waKishi, ari worudzi rwaBhenjamini. Modhekai baba vake vanga vari muzukuru waKishi, ari worudzi rwaBhenjamini. Yes. All right. Iye wakanga arera Hadhasa ndiye Esther. Vanhu vese vanoziva kuti Esther, vazoti Esther izwi rechiMidhia. Musikana wezita rake rechiHebheru ainzi Hadhasa. Ngatingoti Hadhasa. Hadhasa. Yes.
mukunda wa baba munini wake. Yes. Nokuti wakanga asina baba na mai. Zvino musikana uyu wakanga akanaka paumiro wake nepachiso chake. Yes. Pakufa kwa baba vake na mai vake, Modhekai ndokumutora akamuita mukunda wake. Yes. Zvino murayiro wa mambo nechireo chake zvakati zvanzikwa, vasikana vazhinji vakaunganidzwa paShushani, nhare yamambo. Yes. Pavaichengetwa naHegai. Esteri akatorwawo akaiswa mumba mamambo. Yes. Akachengetwa naHegai mutari wavakadzi. Yes. Musikana uyu akamufadza akanzwirwa tsitsi naye. Hegai ndokubva afarira Hadhasa kana kuti Esther. Yes. Akachimbidzika kumupa zvaanga zvinatsa nazvo. Ndokubva Hegai achimbidzika zvinhu zvaaizofanira kunatsa Esther nazvo. Yes. Nemigove yake yezvokudya uye vasikana vanomwe vaakafanira kupiwa. Ndokubva Esther apiwa 7 ladies, 7 maid servants. Vakanzi right, ndimi muchachengeta Esther. Uri kuona here kuti mambo yaionerirwa zvisingaiti. Vasikana vasati varoorwa vachiri kutsvagwa kuti pangawo ne1 angaroorwe, but mumwe nemumwe akapiwa 7 vasikana vanomuchengeta yari1. Kana kwamutare kwakabuda 100,000 mavirgins anga akanaka, saka mumwe nemumwe akapiwa 7 vasikana vanomuchengeta. Saka there were 700,000 girls employed by the king to do some works. Akati ndikwenya apa wotomkwenya rubata ne mari estate. Iye mambo anotambisa mari yenyika kudaro achiitirei kudaro. Andini mambo amukadzi mumwe chete. Musikana mumwe chete 7 vasikana vanomushandira. Kuita kwerudziko kwakadai. Katinzwe nyaya. Akamuisa iye navasikana vake pakanga pakaisvonaka panyumba yavakadzi. Yes. Asi Esteri wakanga asina kuvazivisa rudzi rwake nehama dzake. Yes. Nokuti Modhekai wakanga amurayira kuti arege kuvazivisa izvozvo. Yes. Zvino Modhekai waifamba pamberi poruwazhe rweimba yavakadzi mazuva ose. Yes. Agoziva kuti Esteri wakadini uye kuti vachaitei naye. Verse 12. Zvino dzoro romusikana mumwe nomumwe rakati richisvika kupinda kuna mambo Ahashivheroshi, kana aitirwa zvose nomurayiro wavakadzi mwedzi 12. Yes. Nokuti mazuva okunatswa kwavo akapera kudai, mwedzi 6 vachizora mafuta emura, mwedzi 6 zvinonhuhwira, uye zvimwe zvinhu zvokunatsa vakadzi nazvo. Yes. Zvino musikana akapinda nomutoo wakadaro kuna mambo, uye chinhu chipi nechipi chaaida waichipiwa kuti abude nacho paimba yavakadzi apinde mumba mamambo. Yes. Waienda madekanwa ndokudzokera mangwana kuimba yechipiri yavakadzi paaichengetwa na Shashigazi, muranda wamambo waichengeta varongo. Yes. Haaizapindazve kuna mambo, asi kana achinge afarirwa namambo akadakwa nezita rake. Yes. Zvino dzoro raEsther mukunda waAbhihairi, baba munini vaModhekai, wakanga amutora kumuita mukunda wake, rakati richisvika rokupinda kuna mambo. Yes. Haana kukumbira chinhu, asi izvo bedzi zvakanga zvarayirwa naHegai muranda wamambo. Ipapo ndo pane nyaya yeSemai. Teerera. Hegai muchengeti wavakadzi 6 months vachichengetwa vachipiwa mafuta emura vachizora. The last 6 months vachinzi vaipiwa mamwe zvimwe zvinonhuhwira nezvinhu zvose zvinodikanwa navakadzi. But hanzi mukadzi mumwe nemumwe aizonoenda pamberi pamambo oonekwa, kana Mwari akamuda, mambo akamuda, obva amuroora. Asi kana akasamuda aibva hanzi ngaabude pamberi pamambo, haachada kuonekwa zvakare kunze kwekuti mambo amufarira azomudedzera zita rake. Handitika? Yes. Saka vakadzi vese vakanga vari mumaoko maHegai. Hegai wakanga apiwa instruction namambo. Vakadzi ava kana vachida kusimba chero chikafu chavati vanoda vape, ko chikafu chinonetsa kuwana takapita pati panapa. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ndokubva nyika yapinda pane imwe budget strain necessary.
Saka waiti kana msikana akada kufuma achizora negesha achigeza negesha musiwo aitengerwa gesha nehurumende takezi. Akada kumuka makusenda achiti Palmolive aitengerwa. Ega yashinzi hakuona kurambira munhu chaandika sei anoda. But Bible yazoti asi Hegai akati achiona Esther akamfarira. But mazuva akaenda pana Esther kuna Hegai. Esther hana kana one shin chaakakumbira kuna Hegai. Kunze kwezvinhu zvaiapindwa naHegai kunzi ndo zvinopiwa musikana Hegai aitambidza Esther. Esther aombera. Hapana kana one day rakanzi Esther ndasindi kuda madora. Zvabikwa naHegai ndo zvaidyiwa naEsther. Sipo yapiwa naHegai ndo yaizora yaigeza nayo. Mafuta apiwa naHegai ndo aizora. Nyamba nguva yese tiri kunetseka kuti Hegai ndiani? Hegai ndi Holy Spirit. Amen. Aunozvizwa? Aunozvizwa? Hallelujah, hallelujah. Mambo vari muprocess yekutsvaga mukadzi wavangaroora. Shure kwekunge Vhashiti arambwa ndokubva kukanzi kokotsvaga vakadzi yakutumwa nhumwe dzinoenda kumaguta ose dzinogona kuona vasikana vanenge vakanaka votorwa voiswa mumaoko maHoly Spirit. Holy Spirit wanzi vanhu ngavapiwe zodzo, vanhu ngavapiwe zvinhu zvinozorwa nayo nechechi. Amen. Ndobva vamwe vasikana vakudhimanda too much kuna Hegai. Hauzvizwa. Nyamba Hegai agara nguva yakareba namambo vasikana vasati vatorwa. Kana paine anoda kuroorwa aifanira kutobvunza Hegai. Amen. Mambo vanofarira perfume yerudzi. Amen. But vasikana vangonzi bedzi matreasury enyika avhurirwa to your disposal. Vakatanga kuita madokondo. Ina handidye poku yakawanda mafuta. Hegai akati handina kurambidzwa ini kushandisa mari yenyika. Munoda akaita sei tinokutengerai? Oya supplier. Amen. But kuna Esther akarerwa naMordecai. Amen. Hakuzvinzwa. Kune chechi dziri kuita madokondo kuna mweya mutsvene. Nyamba mweya mutsvene ane mwoyo wakaipa tokutaurira. Achipa vamwe vese zvavanoda. Ari kuzviziva kuti zvandiri kuvapa izvi zviri kuvaita kuti vasadiwe namambo. Saka pacriteria yaanozororwa handitemeswe musoro nemakwikwi. Kuchangotorwa Esther bedzi yandiye wandiri kupa prescription. Ndakagara namambo vachigara naVhashiti unoziva madhirenzi anodiwa namambo. Haleluya, haleluya. Mati muda anendinge unoridza vanhu ndokupai. Muda kuti rabashakaria kwata ndinokupai. Haleluya, haleluya, haleluya. Mukada simba rekuwanza mauche ya muchechi ndinokupai. Pati pane nyaya vasikana. Amen. Pari kudiwa anozoqualifya kuita mukadzi wamambo. Amen. Anasi ndoda packet beans. Ndoda kuSouth Africa ndege yakutosimuka kunotsvaka packet beans. Ndinodhaura. Hai zvoshakati ipa vanhu zvavanoda sanyime munhu. But hanzi Esther required nothing. So kunodzai mazwa ivenge vhesi yemunhu waMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Zvinodzora Esther mukunda waAbihai. Dzoro raEsther orakasvika. Baba munini waMordecai. Yes. Wakanga amutora kumuita mukunda wake. Yes. Rakati richisvika rokupinda kuna mambo. Rakati richisvika rekupinda kuna mambo. Haana kukumbira chinhu asi izvo bedzi zvakanga zvarayirwa naHegai muranda wamambo, mutariri wavakadzi. Esther aingoti mamuka sei Hegai. Nasi kunosimbodyiwei muState House muno. Hamunosidyiwa babaira. Hatipei kunotidye. Vamwe vachimuka vachideclare. I declare my Poloni. Esther ari kubvunza Hegai. Esther anomuka kuzeni obvunza Hegai kuti mambo anosimbodya chii mazuva akadai. Kana iri Saturday so kunopfekwei.
nzama mbone kwachida dress rere kasvika uku neheti yemurara moswera muri mubindu esa obva aenda mugarden oswera achitimbira mama waona zvauti uye anoziva zvepano vamwe vachingoswera vakabata remote control vachichinja machannels DSTV rakabhadharo at the king's expense. Amen. Varume idzoona muyamuteraire basa rinorwadza raari kuita nekuti shese chamuri kukumbira ari kukupai asi anokwalifai anozikanwa egai anokwalifai anomuziva dhimanda yenyu muchipiwa madhimoni achibuda zvemabudiro chaiwo chaiwo kupfuura mabudiro anoita ichwa madhimoni ari kubuda egai achiti ndo zvamakumbira tinokuitirai aimama akachenjera mabvunza Esther ana kana chaakadhimanda for the whole year ana kana one dodo aibhuro pencil kana aibvunza Hegai kana iPad anokumbira Samsung Galaxy Tab 10.1 mumwe aifuma makusena ine iwei mazarudoka akumbira Apple iPhone mangwana anenge aine imwe Blackberry Hegai akati handina nyika ino yakapfuma mufunge chero chamunoda munopiwa makanganwa zvamakawira mushushani mamba ari kutsvaga mukadzi maakufunga kuti ibasa rekungoswera muchipendana nzara nyamba zvamuri kunzi muite izvi muri kunzi muchene kwete zvekungochena bedzi kusvika pastandard iri kudiwa amambo. Amen. Ekakati vasikana vari muno vandirerutsira basa dai vanga vaimirira kuti ndivafidha vaizosimba nekupfeka zvakafanana mamba akateveswa musoro zvadai zvareruka kana Esther angopinda bedzi yatopera nyaya yazvo yega ari kupfeka zondiwa namama havachabvunza kuti muno munodyiwa sei music inodiwa mupalasi yakamira sei akamborova chibadura ana macheso vari muimo nana toki music muri kutenderwa kuplaya munoda mushushani ega yari kunyarara hake ega yaona kunaka varume ega tigode kugara naye pasi taimukumbira kuti usadaro ko unopirei vanhu zvinhu zvavanoda uchinyatsozoti kana wavapa havachadiwa namambo vanokuudza kuti vanhu vanonetsa puresha yavari kuisa tinotemeswa musoro regai tivape kwaipo pane changu here maexpenses amamba mamba akati ndiri kuda kuti ndinatsoona mukadzi chaiye chaiye. Amen. macheki bhuku rakasainwa kare kungobvara onyora figa ono withdraw ukachinja mapebhu dzemastileto matatu chinjai munosangana musokuzonomira pamberi pamambo. Amen. People are demanding too much more than they should from Holy Spirit. Amen. And the sad thing that we have learned today is that Holy Spirit will not say no, He shall give you. Amen. Ndipo unonzwa Kristu akuti vazhinji vachauya nezuva iroro vagoti Ishe hatina here kuprofita muzita renyu, hatina here kubudisa madhimoni muzita renyu, hatina here kuporesa varwere muzita renyu. Amen. Kwenga takatogadzirwa nzara nemari yenyu wani hauna kundinzwa hai mambo haisi mari yenyu rakatenga kuti zviti obvati zvino nezuva iroro ndichati kwavari ibvai kwandiri aitive zvakaipa nekuti handina kana kutongokuziva. Amen. Zvino musikana anga achipendwa nzara waizoenda kunomira pamberi pamambo usiku hwese imba yacho inochengetwa nzenza inotoripo kare uzamambo achipere chivanorwadza so imba yekuchengeta vasikana iripo imba yekuchengeta mhombwe iripo kuhevheni kuriko kulekofaya kuriko kare. Amen. vakovana kana machengetwa naHegai chenjerai
pane imwe imba iriko kare inotungamirirwa naShashikazi. Kungobva bedzi pamberi pamamama pakati handidi watoo mhombwe wakunoshengetwa naShashikazi. Zvino standard yasetwa naEsther tinoigona here yekurega kuita kana request kana 1 kusvikira dei rekutongwa? Tinoigona here varume? Enda mugomo izvezvi kana ripaninga pari pangomagura izvezvi hande izvezvi tinoteerera minamato iri kuitwa navanhu. Zara dzangu dziri kupendwa, pesi yangu yabvaruka. People are complaining, they are requesting, they are demanding. Ega achitokupai madhimanda kudaro. But achizviziva kuti zvekudhimanda izvi muchapedzera mamaoko maShashikazi. Zviratidzei dati mutanjanyika chikakahaka fundimbwa yerume varoma simba ose mutakura nzou mombe iri hati akakudza kuti Mwari akataura nzou andohata ndiani? Uchochi kuti Mwari akada kutakura nzou anondahata. Mwewo vasikana vari kudhimanda kuna Hegai. Zvinonyanya chonge yakanaka dai Hegai aiti no. Zvino Hegai anotipa tigotokudza Mwari totenda Mwari. Ndakagarisa Mwari pacheya ndiri mugomo ndikati handiburuke mugomo muno kana motikari yangu isina kukliwa pabhodha. Ndikabva ndareceiva phone call ndikanzi yakliwa ndikati Mwari mungachidzokera henyu kudenga. Testimony yakutaura kuti ndakadhimanda kugadzirwa nzwara pakati peusiku. Hegai akati mutsai vasikana vanogadzira nzara. Mari yacho iripo. But dambudziko riripo ndiripo kuzonomirwa pamberi pamambo. Varume munozviziva here kuti Hegai ari kukuchengetai uyu musati mauya aigara namambo? Runatondinzwa here? Munozviziva here kuti Hegai asati amuchengeti wevakadzi akaemployiwa namambo? Katinzwe employment contract yaHegai namambo Ahasuerus. John chapter 16 verse 12. Kuti Hegai achitorwa achipinzwa basa rekuchengeta vasikana ainzi anovachengeta achivapa chii? Vaneo Polish nana Movet kusvikira damara regreen mukadzi achitseya kutsvuka. Katinzwei? Ninezvizhinji zvandinoda kukuudzai. I have so many things that I wish to tell you. Asi hamugoni kusvigamuchira zvinhu. You can't bear them now. Asi kana asvika, when Hegai has come, iye mweya wazvokwadi, the spirit of truth, achakutungamirirai muzvokwadi yose. Achakutungamirirai muzvokwadi yose. Saka uri kuona here kuti Hegai achiintroducwa pabasa akanzi anenge ari pamberi imi muri kumashure kwake. Amen. Saka Esther akanzwisa vhesi akati Hegai ndiri kumashure kwako chaunda kundipa ndochitambira. Job description ya Hegai Esther angaiudzwa naMordecai. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Ko ivo vakomana vakanotora vasikana vakumaprovinsi koinda vasina kuvataurira. Ndakusiyei moko imi vasikana kwamutare ngakuisei moko maHegai sataurise. Vakangonoswasiya vasikana vese vasina kuvayambira. Zvinoreva kuti vashumiri vaKristu vane information yavasiri kuudza chechi kana munhu atendeuka. Uri kutorwa uri kwamutare kuchida kuniswa moko mani maHegai, but ari kukutora aifanira kukutaurira Hegai munhu akaita sei. Kuti kudii kuti vakadzi vakawanda kudaro vakanaka kudaro vanochengeteswa mumaoko emumwe murume iye asina mukadzi? Macredentials aHegai ndeyekuti Hegai hana interest muvasikana. He doesn't have any feeling for any girl. Amen. Because he's a eunuch. Aurodizwa. Mukadzi aruda kurorwa namambo anochengetwa nemumwe murume. Murume wacho akaita sei? Unoona here kuti software ine mweya mutsvene ndeyekuti haana kurasisa kwaanoita chechi.
Stephen Kristo akati chechi achara kuiora haina capacity yekutora chechi. Amen. Hegai uruone heti vashumiri vaKristu dai vanga vaine software hegai vairega kututsira zvavo chese chiri kutaurwa naHegai mumba umu. Ndingati izwe job description yaHegai. Verenge nokuti haangataure zvake asi zvaakanzwa. Iye Mweya Mutsvene iye Hegai haangataure zvake zvemusoro wake. Hegai anotaura zvaakaita sei? Saka akanga anzwana achitaura haachivheroshi. Akanga anzwa mambo ndozvaaizotaura. Haazi kuzotaura zvemusoro wake Hegai, aizotaura zvaanenge anzwa. Alright, job description yaHegai ngatinzwe. Ndizvo zvaachataura uye achakuparidzirai zvinouya. He shall teach you of things to come. Yes. Uchandikudza. He shall glorify me. Ukunzwa here job description yaHegai. Anenge achifanira kudza vasikana vakunaka kwamamba haachivheroshi. Varume anenge aroorwa nemurume uyo aita zvakanaka apinda machena. Zvino vashumiri vatiinavo, they are diametrically opposed to the nature of Hegai, which is Holy Spirit. Amen. Instead yekuti vanhu vakudze Kristu, vaudze munhu ari kumutare waenda kunotora atumwa namambo. Kristu ndiye akutuma kuparidza, uri kwamutare, uri kuBotswana, uri kuMozambique, uri kuMalawi, watumwa kuzotora vasikana kuti uye navo kuShushani pazotsvagwa vanorohwa namambo. Pachinzvimbo chekuti ukudze mambo vacharoora, wakuudza vasikana kugona kwako iwe. Uchatiroora here iwe? Ndikudzwira here panapo? Dai profeti muchatiroora here iwe? Achakudzai nini? Saka Hegai aifanira kudza kuti varume ndakamboshandira mabhosi akawanda. Varume haachivhero chake ane pfuma, anochengeta. Murume ndinomutya iye. But pastor akumira pamberi pechechi achinzi atumwa naHegai akuudza vanhu kuti prophet murume ndomutya iye. Prophet ndo murume waakutya. But Hegai anokudza Kristu, iye aroda kuroora kereke. Yes. He must glorify Christ in whatever he does. Whatever you do in the house of God, the aim must be to glorify Christ. Amen. Kaona wakukudza munhu mubvunzo mumwe chete, iye uri kukudza ndiye utazomira here pamberi pake kuti akuroore. Handiti nyaya nzishure kwaizvozvo here? Pandori mukadzi akadzikwa kana nyaya iyi aramba kutedzera zvadiwa namambo kai. Hamukarodzokera here zvakaitwa Vhashiti mukadzingwa kuti sezvakaitwa Vhashiti. Vhashiti akabva instructions akaita sei? Akaramba. What happened? She was fired. You are committing the same mistake. Hegai haana chaanoda pavakadzi. Ukamuona ashamba muromo Hegai, he talks about the king. Andwa zvamambo. Isa hatisi kudaro. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Isu hatisi kudaro kana nepadiki pose. We are glorifying ourselves. Ini ndo cheketa vanhu zvisiri zvokutamba nazvo. Pachitumiza ndakanisa makumbeza, pachitumiza hospital. Nemapasta apfuura nemaoko mangu akugara mudzimba dzakanaka nekuda kwangu ini. Vanhu voti handina kubva kuna Mwari. Oda munhu akaita sei? Zvino ukabvunza Chiwenga kuti boda munhu akaita sei, tinokuudza kuti hatidi munhu, tinoda musiki wavanhu ndiye watinoda. Amen. Hatidi kana munhu hatimude, tinoda akasika vanhu ndiye watinoda. Amen. Pauro anoti kana ndikaisa muviri wangu kuti upiswe, haleluya, kana ndikatengesa zvinhu zvandinazvo ndikapa varombo asi ndisina rudo, ndakafanana nedare rinorira chiti mwere mwere. Isu
waifunga kuti kutengesa zvinhu zvese ukapa varombo ndorudo rwacho paura kuti kunyangwe ndikadaro ndisina rudo saka rudo kuita sei kutenga mafudu hamba topa chiikadzeni kutenga nando zitopa mastreet kidzeni anzi kunyange ndikaisa muviri wangu kuti upiswe nekuda kwavanhu asi ndisina rudo. So what is love? Love is demonstrated by a desire, a commitment to bring other people into kingdom of God. Kana usina chauri kuita kuti unze vanhu kuumambo hwamwari hauna rudo chokwadi mukuswera makaunganidza chirikadzi muchidzipa mahamba apa dzisina kana vhesi 1 yadzinadzo makafanana nebhero rinongoti ngwerengwere. Amen. Tinonzwa kuti pane sound iri kuitika we can't know kuti ndeyei. Tikanzwa bhero we can't tell kuti ndeyei. Pamwe ndere mombe pamwe ndere vasungwa yekuti chipinde nemukati pamwe ndere pachikoro yangu yokuenda kumasports pamwe ndere padare rikunzinyara remutonga akupinda charizive ere bhere harizikana. What is love? It is a commitment to bring other people to God. Yes. Not to yourself, not to the church, not to the men of God, not to the ministry, but to Christ. Amen. That is genuine love. Yes. So kuti munhu anoenda newe kuno kutengera nandosu kuchike nini kana kunandosu haana rudo rwechokwadi kupfuura munhu anogara newe 10 minutes akukudzidzisa shoko raMwari. Amen. Ane love chaizvo ndeyari kudyara Mwari mauri. Amen. Zvino mambo vachiona Yesu achipinda zvinonzi vakabva vati zvakwana hapana mumwe achapinda tatorora vamwe achijoga tauda kupinda Yesu anga amune tipinde ganzi apa achapindwa chitorai vanhu vese vabva vangoita nzenza saka shashikazani vamwe vaakazotora vasina kuzopinda vakabatirwa nyaya yekuti vakatangirwa naakaroorwa. Amen. Nonzwa Peter kuti judgment shall begin in the house of the Lord. Nonzwa Matthew 13 kuti zvino achauya obva atanga kubata masawi oti tangai mabata masawi munopisa ozotora witi oisa mudura rake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ukaverenga nyaya yacho zvakanaka inoti achingoroora bedzi akabva atanga imwe pati nonzi Esther's feast. Taakupemberera kuroorwa kwaEsther. Imwe pati yakamboitwa yakarizauta in the ouster of the queen, but pane imwe pati iri kuitwa after the queen has been ordained. Nekuti Kristu apedza kutonga nyika ino achaita mutambo vachaunganidza vese varoda kuenda navo kudenga otanga kuita mutambo okupa mumwe nemumwe maringe nezvaakabata kudenga waqualifya but hatisozopinda mudenga tiri pasame level. Nzwa Pauro akuiparidza pa1 Corinthians 15 kuti vamwe vachapenyeka sezuva vamwe semwedzi vamwe senyeredzi asi nyeredzi dzinosiyana kubwinya kubva kune imwe kusvika kune imwe. Yes. Ndo pati chaitwa after Esther alone. Right. Amen. Sishumira tese tinenge takasiyana ende kubwinya ikoko ndo sitting arrangement yacho nekuti Mwari akagara pachigaro chake anenge ari pa the highest level of glory vanenge vari pedyo naye vanenge vachipfuta zviri padhuze naye kana kuenda tumoto tushoma mukasvika padhuze munonyukudika saka munenge muri kure maringe nekubwinya kuri pauri. Yes. Mawaniwe ya dari pasaidi pangu ndee muri kupi nai tichiti ari pano pana festi pana pamwani vari kuBangladesh chaino vachidedzera Mwari uyo tokotendawo hedu takazopinda kugara kure kuri nani pane munhu waenda mudzima moto at least handisikutsva. Amen.
nongosuzumira ndiri kuno as long as ndakapinda nenge chinzi tapinda tapinda paridza tese kudai takasiyana mfunge chapenya zvakasiyana anenge achipenya sekenzura akuda kutodzima anenge achipenya sefodya ukamona munhu akadhonza fodya usiku so unoona kamoto tako anenge achipenya sekataitai kunosiyana kupenya kwacho maringe nekuti moto watakatakura matiri wakawanda sei. Zvekuti kana waona pauri kunodwa shoko raMwari ziva kuti wasvika pari kukuchidzirwa kubwinya kwako. Each moment you are receiving a more and deeper and expanded gospel of the word of God. Uri kutowedzerwa moto distance yeko uzenge uri nekunenge kuine Mwari pese pari kuona shoko raMwari that distance is being reduced. Kunyange wakwalifya kuenda pane distance futi. Amen. Unenge uri kure zvakadii maringe nemoto uri mauri. Zvino kana muine moto wemashanga ya prosperity gospel unenge wakadzima ende kana wadzima uende ndimi masawi aye anenge achiswa mabhanduru unza zvakaita kulake of fire kuna ku vanofunga kuti munaisa nemuri mugomba 1 no hurumende yedu ine majeri ine class D prisoners class B maringe nekuti uri nyasire yakakura sei andikuona nyayo saka ndo zvakaita mulake of fire mune macompartments mune madhara but mune masungwa maitwa mabhanduru saka genga reheresi mune muri mabhanduru enyu maiparidzirwa heresi vanenge vari mucompartment yavo maiparidzawo heresi vanenge vari mucompartment yavo but ndaida kunzwisisa kuti maiparidzirwa heresi nevaiparidza heresi vanenge vari mucompartment yakakura kupfuura vamwe ndevapi aiparidza achinyepa neainyeperwa neaiparidza anenge ari mucompartment yakakura kupfuura vamwe ndeipi ngatinzwe vhesi yacho Matthew chapter 23 verse 13 ngatinzwe vhesi yacho Matthew chapter 23 verse 13 mune nhamo imi vanyori navafarisi vanyengeri nokuti munopfigira vanhu ushe hwokudenga. Varada kupinda mushe hwokudenga munovhara dhora racho kuti vasapinde. Iheresi kutaurwa nokuti imi hamupindi mumene. Imi kudenga hamusi kuenda. Naivo voda kupinda hamuvatenderi kupinda. Varikuda kutopinda munovarambidza. Mune nhamo imi vanyori navafarisi vanyengeri nokuti munoparadza dzimba dzechirikadzi muchiita mano eminyengetero mirefu yerabashaka usiku wese mano iwayo. Yes. Naizvozvo muchatongerwa zvakaipa nokupfuurisa. Yes. Verse 15 ndio ndikunyanyodai papa. Mune nhamo imi vanyori navafarisi vanyengeri. Toda kunzwisisa kuti vanenge vari mucompartment ine more aggravated temperatures ndevapi vakaparidza heresi nevakaparidzwa heresi. Dzokorodza verse 15. Mune nhamo imi vanyori navafarisi vanyengeri. Yes. Nokuti munofamba pagungwa napanyika kuzotapa mudzidzi mumwe. Munoparidza kusi, moparidza marondera, moparidza nemundege pa TV muripo, pa radio seni munomukirira kuparidza kuti mutendeutse mudzidzi mumwe chete. Kana awanikwa kana mamutendeutsa munomuita mwanakomana wegehena kukunda imi kaviri. Munomuita mwanakomana wegehena kaviri kukunda imimi. Akaparidza heresi class 1 prisoner, akaparidzirwa heresi class 2. You make them twice twofold the children of hell than yourselves. Madhara ndimaisa kana hurumende inozviita munhu akaba akapuwa 3 months anenge akawanikwa atengeserwa chinhu chekuba anopuwa 4 receiving stolen property unonzi ndimi muri kusapota mbavha. Saka ndo standard inokushandiswa naMwari.
maisa sapota magaya airamba achidaro dai akaregera. Amen. Sapota ikoko nebhandu renyu. Amen. Nekusapota rabishi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Isu tinoparidza kunge toda kufa mangwana. But these are matters to do with hell and paradise, heaven and the lake of fire. These are life and death matters. Yes. Ndio zvarakati fangira chari tenderere. Katoona wasangana anotenderera. Mumwe wevanoparidza heresi. Amen. Akati mwana Kristu anoti twasa pashoko raMwari. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Zvekuti kunotori neimwe nyaya ndakaparidza diski racho riripo rinonzi compartment yemashefu. Wana diski raunoona madiski ari paakawanda singaita. Dandaitaura kuti Satani chaiye achanga ari mucompartment iri nani kupfuura vamwe vanhu. Kotori nevamwe vanhu vachanga vachisalutwa naSatani lake of fire. Madhara. Ridari uyu yakazonyanyawo. Aiwa uyu akayanyawo. Because pane zvinhu zvinobvumwa naSatani zvinorambwa navanhu. Imoti munhu anoita chakaipa anenge aine dhimoni. Kotori nevanhu vakuita vega vasina dhimoni. Apa level yekuti aine dhimoni, madhimoni akatomona kuti uyu ari kurovega. Musiyai, ngatsvagei vamwe. Wakurova wega pasina dhimoni. Nenguva promoted sinner. Hallelujah, hallelujah. Amen. Maexamples aripo. Example yekutanga ndoti kune chechi isingaverenge Bible. Asi Satani anoverenga. Akatoti kuna Jesu paMatthew chapter 4 zvidonhedze pamusoro petemberi nekuti kwakanyorwa kuchinzi haangatongotendera rutsoka rwako kuguma dombo. Satani akatokota vhesi achikotera Jesu. Madzibaba Vanadium vanoti Bible munya. Nazoteererazve Mark chapter 5 dhimoni rakawira pamberi paJesu rikati mawire iko kwatiri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro nekuti nguva yenyu haisati yasvika. Saka dhimoni rinobvuma kuti Mwari ariko uye ani mwana mukomana uye akatouya mwanakomana wacho uye Mwari agere kumusoro-soro uye Mwari ane nguva yaakatara ichatongwa vanhu nekuti dhimoni rakati nguva yenyu haisati yasvika. Dhimoni richidaro tasangana zvedu imi ndimi mutongi but makauya muri savior. You can't judge us today. We understand there's going to be a time yamuchadzoka yamuchauya majaji but nhasi you can't judge me. Dhimoni rakaverenga kalenda yashe ikamupuruvhira kuti unojepa. As far as we understand une kalenda dzako iwewe hauna kuya ubotonga iwewe wakaya uzoponesa iwewe. Chesakati saka muri kudei zvodzi madhimoni akatanga kuringa achitarisa so nokuona nguruve akati chitiendesa kunguruvewo zori kuti paakaringa akatomboona madhadha akati madhadha haiti. Madhimoni akakumbira accommodation isha akasaina bepa racho ipapo inde akakurumidza kugranta request yedhimoni. Akanga aziva kuti tikaramba tichitaura ndofumurwa tazikanwa. Mazwi ekungoti nguva yenyu haisati yasvika akati taura zvamuda muende atiendese ngwe kazendai. Amen. Zvekuti kana ukademonstrata shoko kuti unoriziva nyaya dzako hazitori nguva zisati dzagrantwa. Vakanga vachiona vaiteera Jesu 1 vachitawo kuteera vachinzunzutira but bofu vakati radanidzira rikati Jesus Christ the son of David have mercy on me. Bible Jesu akamira akamiswa naasingaoni but vatu vanoona vachitawo kumhanyira so akamiswa naasiri kuona. Jesu akati nouya asi kuona panyama but kumweya anoona. Ataura zviro kwazvo knowledge yademonstrator rotomira. Hallelujah.
but kuna pastor vari kukumbira mari yestand kuna Mwari since 2004 Mwari asati apindura, but dhimoni rakakumbira accommodation rikatodada rikatovheta kuti kupinda makunzo zvinonetsa. Tiendese muBorodheo bhuruku umo ishakatendai ende unoziva kuti nguruve dzedzi hadzine varidzi vadzo, anoziva Isha anombotaura nevaridzi vadzo. Amen. Akangotendai vaibheri kuti varidzi vadzo vakati vaona nguruve dzimhanya vakamhanyira mumuti dzagarwa papa nemadhimoni dzaakuuya, varidzi vakati dzasisiri nguruve vari vekati tizei vati vakabva kumba vachiziti hope dzagarwa dzadzaudedzera tobvarira munhu vakatoponera mumuti. Unozviziva kuti pane zvimwe zvinhu zvauri kuda zviri mumaoko mevamwe vanhu, asi kana usatoona shoko raMwari zvichakunetsa kuti saka ndichazviwana sei. But the moment you demonstrate an extraordinary understanding of the word, Mwari achakugiranta zvinhu izvozvo asina kutaura nevakazvibata. Iko zvino izvo unozviziva here kuti shoko raMwari rinoti iro, the righteous is delivered from trouble and the Lord puts the wicked in his stead. In the book of Proverbs, I hope to find this verse very soon. Ndakupa verse iyo inokuitira zvakanaka. Wakarurama anonunurwa padambudziko. I think it's chapter 11 verse 8. I think it's chapter 11 verse 8. The righteous is delivered from out of trouble. The righteous is delivered out of trouble, and the wicked cometh in his stead. Beti dzodzona havana kudzinzwa. Wakarurama anonunurwa kubva padambudziko naMwari. Mwari voisa usakarurama panzvimbo yake. Ndakaiti inonzi double entry God system. Wakarurama ari mutraburi handiti Mwari nekuti akarurama vanomuburitsa mutraburi iyo vobva vamisa kuno posara paine gap yekuti wakarurama anga ari mutraburi asisimo, but traburi chiripo kukoti hapana munhu ari mairi chete. Mwari anotsvaga asakarurama onomutsveta futi mutraburi imo kuti zvibhalanse. Ndakandikuudza kuti zvinorevei, zvinoreva kuti kana usina kana sendi izvezvizvo kudenga hakuzombofamba kwakaburutswa ma-US notes achiuya kwauri. Pane mumwe munhu kana ndisina dola izvezvizvo ndikazopesa ndaane dola, zvinoreva kuti pane mumwe munhu anga aine dola apesera asina. Hamugoni kuramba mese muine madola paine mumwe apiwa. Chese chaunopiwa naMwari kune kwachatorwa. Zvakuti pese papora munhu pane Mwari kurwara. Zvakuti uchiona kuti saka uchiona kuti nyanga vanhu vaMwari vakanamatira varwere sei havaperi, because pane kuchinjaniswa kunenge kuchiitika. Pakaroorwa munhu pane arambwa. Kunyange waroorwa nejaya asati ramboroora, asi Samuel pane kutsivaniswa kwaitwa. Kune nhamba dzakatenderwa naMwari dzevanhu vanofanira kunge vaine mota at every given point of time. Nevanenge vari vatano at every given point of time. Nevanenge vari kumabasa, nevanenge pane nhamba dzakaita sei dzakatenderwa. Hadzidari kwenhamba idzodzo, munochinjaniswa bedzi. Saka uchiona musi unozodzwa David, Bhaibheri roti mweya washo wakabva pamusoro pake, mweya washo wakabva wabudawo pana Sauli, mweya wetsvina wakabva kunashe ukaenda pana Sauli. Mwari vakatozoti kana ndabvisa mweya waMwari pana Sauli angasara asina chinhu. Ngaiverengwe vhesi yacho ungagone kuti hakuna zvakadaro. 1 Samuel chapter 16 verse 14. 1 Samuel chapter 16
vese 40 ikaevereke vese yacho. Zvino mweya washe wakanga abva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naShe ukamuvhundusa. Mweya washe wakaextractwa, wakaitwa removed from Saul. Ishe akatuma umwe chete munogara pamukova. Akasara asina chinhu, vanhu vakuru. Ndokunonzi shezi dhimoni, rinonzi rakatomuvhundutsa. The righteous is delivered out of trouble by the Lord, and the wicked is put in his stead. So uchaona kuti ukanga wanamata so Mwari akakuitira zvakanaka, namato wako ukapindurwa, itoziva kuti pane mumwe apinda patraburu. Kana uchida kuti vanhu vese vagare vari bo, unofanira kuramba wakaita zvawakaita izvo. Kakutanga bedzi kuda kuwana mari inopfuura winaye, pane Mwari kukamurirwa yake. Hamugoni kudziwana mese dzakawanda. Why is that? Because the righteous shall leave an inheritance for his children's children. Amen. But the wealth of the wicked is finally laid up for the righteous. Wesa nacho kana asina Mwari akangochengeteswa bedzi achisi chake. Yes. Whatever you have, as long as you don't belong to God, you are just a custodian. Amen. Chapter 4 verse 1 ya Galatia. Yes. Chapter 4 verse 1 ya Galatia. Zvino ndinoti mudyiwe nhaka kana achiri mwana. For I say the heir, as long as he is still a baby, haatongosiyani nomuranda. He will not take part in the wealth of his father. He is just like a servant. Kunyange ari ishe wazvose, though he is master of all. Asi uri pasi pavatariri. He is put under tutors and governors navachengeti and instructors kusvikira panguva yakatarwa naBaba, until the time appointed of his father. Saizvozvo unotori mwana wamambo, uri kuona nyazvo? But uri mwana mudiki. Baba vako havambofoka kupa makiyi eBenz, vanozoti unotongovakuwadza unovakanda mutoireti. You don't even know how to use them. Saka what happens is that unonzi unenge wakafanana hako nemuranda, though you are master of all. Ndozvinorwadza izvozvo. Kunyange zvazvo uri mukuru kwavari vose, but bakana vava kutobuda vanhu kumusikana webasa, unozopa vana ava mukaka uri mufiriji. Make sure vana vasvike kufiriji. Iwe uri mwana wababa wepo, uyu musikana, but anonzi waiswa mumaoko make. Saka anzi anoiswa mumaoko mematutors, governors and instructors. Amen. Kasvikira akura. Zvino matutors vanhu havazive. Mamwe acho inamo. You are in a tutor. You are what? A tutor. A tutor. Uri kudzidziswa kukura. Vana matiri vako vanoratidza kuti uri pwere. Uchiri mwana aberekwa. So you are put under tutors, governors and instructors. Kuengwa na company na manager. That's a tutor. Don't see this kwa kukura. Kutari pasati pako. Yaura kuna majiriwa, uda uroli pasipa tutor iriwe. Sa urukuone roti pa zikutoriwa kuti pane dzimwe nyaya dzisingadi kunyengetererwa. Sinongoda kukura. But chechi yanhasi iri kuti zvese tinamatirei. You are master of all. Wakatodai so. You are master of all. But unosika uchinetsana nemukadzi wako nenyaya yebapiro rehuku. Zvinhu zvinonyadzisa kudaro. So zvikaona asi ndinofarira unofarira kuita sei kwacho bapiro ranga riri 1 iri baba ndofarira kumwa bapiro. Wadi kudya dzimwe nyama dzese bapiro nderangu evhete izvi zvinozikanwa pamunangu. Wadya bapiro rangu chapesa takurova manje. Saka ndangoti ndidye bapiro nhasi, handiri izvi ndokudhera uri nekokoko. I want to warn you this is the last time.
You are a tutor. Kokutenga packet yemapapiro motsenga kusvika madhibiwa. You are under tutors, governors and instructors. Amen. Sasa sasa kuti matuta ari kuita sei mazuva ano. Hausi wanzwa here nevatutors. Ende mamwe acho ndiye ari kutaurwa. Ukangosati wakura unongochitorerwa futi wosina. naJesu akati anenge aina zvachawedzerwa asi asina even zvishoma zvaaina zvoizvo zvanotorerwa futi. Uri kubvisa chegumi uri kutorerwa nematutors. Ukakura unonatsoziva kuti kubvisa chegumi kubirwa. Ndinopa ndichida kuna Mwari handipe ndaverengera vhesi yaMalaki. Chegumi ndechekumurayiro. Ndibva chitakarambwa kare kare. But usati wakura manje uri kudzidziswa nematutors vanokutorera kusvikira wasvuzva watsvukira. Pane seed yekuti amai vako vakafa vanga vasingafari newe saka uya neseed kwemi ndimi amai vacho here imimi. No, we want to cancel the curse, the altar. There's an altar. You know, when you were a young boy wakafambwa nedzvinyu roro riri pamukuru wako saka dzvinyu roro unazvokuita dzvinyu kana uchitonhora richingotonhorwa rine ganda ritetetete saka uda kunzi urambe usina kana chinhu saka da kuridhima from mweya wedzvinyu vakaorder $60 ipapo unongochitambira $200 onzi vakaorder $60 weya wabvisa iwe mumwe akabvisa mari yerenta akanobhuka kuonana namagaya amene akaudzawo landlord kuti mari yana mukadzi wacho ndiye akataura kuna landlord baba vatora mari yerenta vapa wodza tobva landlord vahaya mota ivo manje vakaisa zvinhu zvese akachiende munogara iko kumwana novasiri vachidaro. What is required is your maturity. Yes. Maniva, they are also your tutors, your governors and your instructors. Amen. Hallelujah. Amen. Mwari akuitire zvakanaka. Udzidze kuti kana uri maoko mahegai, don't demand too much. He was appointed to you by Haggai. Amen. Don't place too many demands pamberi pake. Akaudzwa kunzi anoita sei navasikana. Mambo akaorder kutorwa kwenyu. Aka-appointa ma-rations echikafu, ma-rations ehembe, ma-rations ema-cosmetics. Zvese zvinodikanwa. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka ndira kupedzisira nekutsanangura mavhesi maviri, vhesi 3 nevhesi ya 9 yati Haggai aizopa vanhu the things zvinodikanwa navakadzi. Ngatingoti things. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Na mazwi ekuti things ashandiswa navanhu vakawanda. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Ngatingoti all these things. All these things. Wonderful. Bvunzari basati pako kuti ma-things zvinoazive. Vanhu vakanzwa things achibva vaisa Prado ipapo, vakaisa Fantasy, Queen Bed, Ameno, Range Rover, ndo ma-things ainzi they shall be what? Added unto you. Nhasi da kukudzidzisa ma-things. Obva waenda umba. That is the same things. Matthew chapter 13 verse 17. Matthew chapter 13 verse 17. Tira kudzidza kuti zvinhu vakomana vechidiki kunzwa kuti zvazvinhu. What are the things? Nokuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri, Verily I say unto thee, kuti vaprofita many navakarurama prophets vazhinji and the righteous ones were many. vakanga vachida kuona zvinhu They wished to see these things that you see today. asi havana kuzviona. They did not see these things. Nokunzwa zvamunonzwa They wanted to hear these things. asi havana kuzvinzwa. They did not hear them. Hallelujah, hallelujah. Amen. 1 John chapter 1 verse 1. Zvinhu. Izvo zvakanga zviripo Yes. kubva pakutanga Zvinhu zvakanga zviripo
kubva pakutanga zvatakanzwa takazvinzwa zvinhu izvozvo zvatakaona takazviona zvinhu izvozvo nameso edu maziso edu akatozviona zvinhu izvozvo zvatakatarira takatozvitarisa zvinhu izvozvo nezvatakabata maoko edu takatozvibata zvinhu izvozvo zveshoko reupenyu zveshoko reupenyu. Amen. Hallelujah. Nezvipi zvinhu izvi? Shoko ndiani? Kristu. Saka shoko rinobatika here varume? Shoko rinooneka here? Hanzi zvakanga zviripo zvatakaona zvatakatarira tikatozvibata ndichona ari kutaura. Kristu takamuona varume tikatomunzwa iri ndaitovata pachifuva chake ndaitomubata. Ndiye shoko reupenyu. Amen. Yes, yes. Matthew chapter 25, chapter 11, verse 25. Matthew chapter 11, verse 25. Tunodzidza zvinhu. Nenguva iyo Yes. Jesu akapindura akati kudii? Ndinokutendai I thank thee, Baba, my Father, Ishe wokudenga napasi, Lord of heaven and earth. kuti makavanzira vakachenjera You have hidden these things. navakangwara zvinhu izvozvi Zvinhu izvozvi. mukazvizarira vacheche. Amen. Vakavanzira vakadzidza navakachenjera zvinhu izvozvi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hebrews chapter 11, verse 1. Hebrews chapter 11, verse 1. No, these are zvinhu. Zvinhu. Yes. Zvinokutenda Yes. ndirwo rusimbiso Yes. rwezvinhu Wezvinhu zvatinotarira zvatinoona. nechiratidzo chezvinhu Chezvinhu zvatisingaoni. zvatisikaone. Saka zvinhu chii? ndiKristu aditika. Amen. Saka paari kuti vakawanda vakarurama navaprofita vakare vaishumira kuona zvinhu izvi nekunzwa zvinhu izvi asi havana kuzviona. Aita ana Isaya vaishumira kundiona inini. Ana Isaya nana Abrahamu vaishumira kundinzwa asi havana kuita sei? Havana kundinzwa. Tiri shoko reupenyu icho noti zvatakaona nezvatakatara zvikatozvinzwa tikazvibata zveshoko reupenyu. Tinokutendai Baba Ishe wodenga nenyika nekuti makavanza Kristu kuna vakadzidza navakachenjera mukamuzarira kuna vacheche. Haleluya, haleluya. Amen. Tiri kunzwika here? Tangai kutsvaka ushe hwaMwari nekururama kwake, zvinhu zvizvi zvozotevera. Tangai nekuti kutsvaka ushe hwaMwari kugamuchira Jesu Kristu. Nekuti kana magamuchira Jesu Kristu munobva maruramiswa neropa rake. Tangai kutsvaka ushe hwaMwari. Repent. Anditika nekururama kwake. Kururama kwake kunotanga pakunge wasukwa neropa rake. Iwe wanga uri mbavha, hausisiri mbavha, kwete nekuti wanga usina kuba, asi nekuti kune mumwe asina kumubvira akaba akafa panzvimbo yako. So kururama kwake kwaitaurwa. Handii zvoka? Zvinhu izvi zvozowedzerwa kwamuri. Mobva mazotanga manje kudzidza nezveshoko raKristu. Ndo raizowedzerwa kwamuri. Amen. Haisi prado yairehwa. Yes. Ingoti zvinhu. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Now faith comes by hearing the word of God. Saka paari now faith comes. Now faith is the evidence of things hoped for, the substance of things not seen. And now faith is the evidence of Christ. We hope for the substance of Christ, who is not seen by the naked eye. Yes. We hope to see Christ. Amen. But tikanzwa shoko rake tatombata ndo substance wachewo. Amen. Aningaona shoko raMwari atobata Kristu ndo substance wake. Anobatika nekutenda mushoko rake. Amen.
but unzwa achinzi takanzwa Hebrews chapter 11 achinzi is the faith chapter. Inanditi the faith chapter. Inonzi the word chapter. Each chapter is showing. Yes. That inotaura nezva Kristu. Nonzwa kuti pa chapter verse 6, for without faith it is impossible to please God. For to please God one must believe that he is, and that he is the rewarder of those who diligently seek him. Without faith it is impossible to please God. Amen. Saka uchanona kuti in that verse Christ ndiye akagona kufadza Mwari. We can't please God without Christ. Yes. Yatopera. Amen. Yatopera verse yacho. That now without faith it is impossible to please God. Tobva taona kuti hakuna angafadze Mwari kunze kwemwanakomana wake. Mwari anofadzwa nemwanakomana wake. Yatopera. Amen. Without Christ it is impossible to please God. Amen. Yatopera. Yes. That's why to please God one must believe that he is all that and that he is. Apana akazwa kuti he is vaviri anorevei. For to believe God one must believe that he is, and that he is the rewarder of those that diligently seek him. Kufadza Mwari munofanira kutanga matenda kuti iye ndiye, uye ndiye anopa avo vanomutsvaga nomwoyo wose mubayiro. Kufadza Mwari unofanira kutanga watenda kuti iye ndiye Kristu, uye Kristu iyeyu ndiye anopa vanomutsvaga nomwoyo wese mubayiro. Kati dziko reshona rinozviita here? Rinoiterana he is vaviri. Verse 6, Hebrews 11. Kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Mazviona kuti rinonyemba. Katinzwere chirungu. Ndikatimbonzwa vari pana vaverengi. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka zvinhu zvii azitanga vatsvaga kubva pawamwari kururama ndege dzozowedzerwa iwe uchirasvika kudani. All these things Kristu ndiye zvinhu baby. Amen. Awarire mukaite nharo nemavhesa ese raviri Good. asi pane imwe yasara varapa. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Ndandida kuisiya verse iyi. Wozinoda kutsanangurwa. Asi sezvazvakanyorwa zvichinzi, Yes. izvo zvisina kuonekwa nezviso kana kunzikwa nenzeve, Sezvazvakanyorwa zvichinzi izvo zvisati zvaonekwa nemeso uye zvisina kunzwikwa nenzeve, nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, zvisati zvakambopinda mumwoyo wemunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. ndizvo zvinhu Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Rechishona rati ndizvo. But as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him. Zvinomungaise ndege here ipapo ndindo isati yamboonekwa nemeso. Inenge ichitengeswa sei kana isati yamboonekwa? Kana kumbonzwikwa nenzeve, kana kumboenda pamwoyo wemunhu. Saka hausi kupiwa chinhu chiri pamwoyo wako ke.
dachanga chisiri pamwoyo wako ndo zvinhu zvakagadzirirwa avo vanoda Mwari. Tikaona the measure of Christ iri maari yerudo, yeshoko, yeupenyu, yenyasha, yegrace, zvinhu zvakanga zvisina kana munhu wana akambozvifunga kana kumbozviona kana kumbozvinzwa. So Christ ndizvo zvinhu zvacho zvakaprepewa naMwari zvigozopirwa vanomuda. He is the things. Simzara wako rwako ndinamati. Mazvita baba. Mazvita. We thank you Lord. Hegai tinomutenda mweya mutsvene wedu. Akanzi achengete vasikana vakatorwa kumaguta ose. Mushure mekunge kwatumwa vatariri vanova vashumiri venyu Kristu. Zvino Hegai tamudzidza nhasi kuti chero chaunoda anogona kukupa, asi achiziva kuti chinogona kukutadzisa kuzowanikwa nezuva remuchato. Tipei mweya waEsther, tipei mweya waHadhasa wokushava kana chimwe chete chatinodhimanda kuna mweya mutsvene. Tipiwe zvose zvakaapoindwa naye, nekuti ndiye akanga aina mambo isu tisati tadanwa. Unoziva zvamunoda, taverengerwa basa rake ramakati achazoita, asati apiwa vasikana kuti avachengete. Wakanzi achadudzira shoko raMwari, wachanzi achatora pane zvenyu, haaizopa vasikana zvaaitora muhomwe make. Wakanzi uchatitungamirira muzvokwadi yose, wakanzi achakudza mambo, haaizotaura pamusoro pake. Baba tinokutendai, tiri kurayira mweya wokunetsa Hegai, tinorayira mweya wokushusha mweya mutsvene, mweya wokuunganidza zvinhu zvinobva kuna mambo asi zvichizozvitadzisa kukwalifya nezuva rekutongwa. Tine micheka yatinayo mumidziyo yedu, tine zvekudya zviri mumakabhoti medu zvatakadhimanda kuna Hegai, asi tadzidza nhasi kuti zvinhu izvo zvokunyange zvakabva kuna mambo zvinogona kutitadzisa kuwanikwa nezuva rekutongwa. Baba tichaburitsa midziyo iyo yose toidzosera kuna Hegai. Tinoda kupiwa zvaakarayirwa kuti agopa vasikana. Kana yava nguva yekudya hatichanetsa Hegai, tichamirira zvaachaburitsa. Kana iri nguva yekugeza hatisi kuzofanira kushamba nesipo dzedu, tichamirira kupiwa sipo nemuchengeti wavasikana. Mweya mutsvene akapiwa shoko rinosuka kereke, mweya mutsvene akapiwa zvipo zvinosimbisa kereke, mweya mutsvene akapiwa shoko rinokudza kereke. Hatisi kuzomboenda kwaari tichimunetsa kuti atipe zvimwe zvatinoda, nekuti zvatakafanira kuwana akanzi anotipa. Mwari tinokutendai, kudzwai nekusingapere muzita raJesu Kristu. Tikudzei pashoko renyu, tirege kuramba tiri vana, tirege kuramba tiri mumaoko mematutors namagovernors namainstructors. Mazvita changamire, tinogamuchira shoko renyu. Imi Hegai mweya mutsvene, tarinzwa rimwe reshoko ramakanzi mutipe raenda kumweya wedu. Muri kuti prepare kuti tikozomira pamberi pamambo. Shoko rati Hegai wakafarira Hadhasa kupfuura vasikana vose. Vanoda shoko mweya mutsvene anovada, anovafarira kupfuura makereke ese. Chechi inoda shoko mweya mutsvene anoida kupfuura dzimwe chechi dzose. Chechi inotsvaga shoko mweya mutsvene anoifarira kupfuura dzimwe dzose. Chechi inoshuvira shoko, inoshuvira mvura dzepamagedhi, inopiwa namweya mutsvene kupfuura dzimwe dzose. Baba tinokutendai, kudzai mweya wedu, tidzidzisei kushuvira shoko raMwari, tirege kutsvaga zvimwe zvose zvinoora. Mazvita changamire. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Clap hands for the Lord.